Sei musingadi kurara naye? Takangofanana. Pindurai mubvunzo ndati sei musingadi kurara naye? Munyama maunga kuti ndi Aiwa, titange toda kunzwa kuti kuti sei usingararwi isu tichirarwa. Sekuru, Eh. mubvunzo wako kuti Munyama. sei musingarare neuyu? Haa uyu taipindirana pakutaura. Oh. Eh. Asi maida kuzomusiyira futi Namai vake. Hai vanotori navo namai vake ava. muroyi. Vanavo namai vake. Uroyi. Uyi. Uroyi. Makabva. Vanavo. Eh, iwewe ndotaurwa. Inini. Eh, eh. Uroyi wei. Eh. Ndiri makavapa here sekuru uroyi hwacho nekuti izvi zviri kubva kumba kwenyu inini. Chitonditaurire Eh, kunobviswa pano kubvisa kana muri Ndivataure sekuru. Vana ura uroyi muzukuru ina mai vakaonawo kupa. Ndotaura Taurai. Musakakama sekuru. uroyi hwandiri kureva ndehwekuti mishonga ini yandakapa mai vavo Eh. vakati uyu ndiye mwana wangu wandinoda pamba uyu. Eh, Eh, mushonga welaka wakatora kumba. amai vacho. Imi munoziva kuti mushonga uroyi. Hai ndaungokanganisa pakuti uroyi. Sekuru musatamba nesu. Sekuru muri kuda kutamba nesu. Sekuru muri kuda kutamba nesu. Tosunungurwa Musada kutamba nesu, musada kubatanidza nyaya. Vati mai mai vewoyi maiwirirana navo. Mavakuva kuti uroyi. Ini futi mai vangu mai vavenga makumuta ini mukadzi. Uroyi Mai vangu mai vavenga sindo mai vachengeta mai vangu Vokuti sekuru. utungamirire mai vako. Inini. Eh. Koroyi. Iwewe hakuna. Inini. Iwewe. eh. Eh. Iwewe. Sekuru vakungopomera pomera. zvinhu. Sekuru ndinokudzipaidza. Sekuru ndinokudzipaidza. Mazuva. Sekuru. Vanoda kurohwa. Maikeni, mirepedza tsanangura, Maikeni, mirai. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Kwaziwai, kwaziwai. Kwaziwai changa. Munobvika. Haiwa kunobviwa kutsvene. Hanzi kwakadii kwamabva? Nyau matare. Tinawo vakuru vepasi. Makamarindira. Ndiro changa. Nhasi unoda makuva. Ah, ko ndadii. Aiwa. Unobviwa. Aiwa makuva. Ndiri kuti pamwe ndichamaziya ndoka. Eh. Amani. Hai. Ko mumwe wangu akuda kunzwa makuhwa sei? Ndauya ndiri chamupupuri. Ah, Zvakaoma. Eh, pandakanzwa kuti vaenzi vadzoka chete ndakati ah. Ah, makuhwa oga oga. Eh, Tikati aiwa regai makuhwa iyayo tinongoda kunzwa tese ndizvozvo. kuitira mangwana. Ndizvozvo. Eh. Ukaita zvako wega chako woga mukonde wesadza. Ndizvozvo. Hai, ukaita zvako woga mangwana ukadondibvunza kuti makazozvifambisa sei ndinodaira ndichiti Eh, aiwa zvinonetsa. Magumba ndikati ngatimanzwirei pamwe chete. ndizvozvo changamire. Eh, machembe. Makara. Wakadii? Kwakanaka. Zvino ndotoona kuti zviso zvitsva zviri kuwedzera vakomana muri kuita zvokuita sei? Asi muri kuita zvokudeedzerana zvokwaita nhimbe kuno. Ndiro changamira. Aiwa mwana iwe, uri kudeedza vanhu vese ava kuti kwaita nhimbe. Ndirege tinonoona. Kwava ndevapi futi ava? Tisisi futi. Ii, chasara mangwana ndichanzi ava ndivana baba veidzi hanzvadzi vandivana sekuru ndozvasara. Aiwa zvinokudzwa kuti itsika mukati mematare muchinzwawo matare kuti ari kuti kudii uyezve mungayambuke sei. Mune vanga vasipo ndakaona mwana achipindira mukati mematare aa achiri chana ndokuona kuti aiwa ibwire Chiregai ndidanire vakuru vange vachinzwa matare ari pano nekuti nemhaka nezera dambudziko hongu mwana rinenge rakura asi pazera anenge achiri mudiki pamakore ekuberekwa. Mhaka zvizhinji zvinoda vakuru vachinge varipo vachizvinzwira nenzeve dzavo. Kune vanga vasipo ndichangotiwo taurei mazwi maviri matatu tichidzokera pandima yedu yatakaita kuti sekuru vaende vanotora mungava wavo wavanga vasiya kumba vanga vasiya mungava kumba. Anyai munotakura mungava muuye navo tinzwe kuti mungava wenyu maiushandisei pamhuri dzenyu handizvo zvino ndakanga ndaringidza nhambudziko mukati memhuri yenyu imi muri vana vevakwasha muri kuzvinzwa riri dambudziko rekuti sekuru venyu vari papo ndivo vaikushereketerai kuti dzimba dzisamiri ndivozve vaiti mutadze kubata pfuma mukati memaoko ndivozve vaiita kuti vanhu vaparare mukati memusha Ndivozve vaiita kuti vanhu vatsungaire vachitetereka nematondo vachienda. Zvino kwanhasi ini indakamirira muromo wavo. Mhaka nyaya zhinji ndakadzipanga ndikanga ndichireva zvaiitika mukati memusha nevamwe vasipano. Kune vamwe vasipano vakashereketerwa navo. Imi muri pano mumwe nemumwe vachange vachitaura kuti vakashereketera ngana nangana nangana vaibata izvi neizvi. Nevasipo vanotenderwa kutaurwa kuitira kana taakuzokubatsirai tizive kuti kune vamwe vasara vanoda kubatsirwawo. Makadzoka here nhai changamewe? Matunzirei? Ndakava nehari mishonga yangu rimwe. Ndiyo here mishonga yacho yamaishandisa kugadzira vanhu? Eh. Oho, maiita zvekudii? Pane wandaishandisa paku pakurara nemukadzi neumwe ah, kuti nemukadzi ka pakurara nevazukuru vangu. Aho. Eh. Indei. Kouya umwe wemunyama. Kuti vaite sei? Vasavagara pavarume. Inde iri mberi handisida kukuudzira ke. Nhasi handina nguva yacho ndine nguva yekunzwa matama ako. Zvangoti ga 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 tiende. Neumwe neumwe woku wandakavingwa ndikapasisi ava vanouziva waida kudyisa murume tidyiso eh. kuti aite wavo chete handizi kuti vaida kuita wavo chete here pakuti vakangoti ndoda mushonga wekudyisa vakabatana neuyo auya nhasi eh, imimi pamaivapa maiti kana wadyisa murume anozoita chii ndimi kamaivapa iwo akati ndoda kudyisa imi mukati ndokupa mushonga muchipa uyu mushonga maiti uri kunomudyisa kuti murume azoita chii vaida kusunga murume eh. kusunga murume eh. eh, kuti kudyisa kudyisa kune kudyisa kwakawanda vaida kusunga murume mm. ah, ivo asisi venyama muvabvunze vavo hande tichaenda ikoko hande yapera vataura mitatu ka wekurara nekurara nevazukuru venyu wekuti wekupa munyama kuti vasagare pavarume newekudyisa zvapera nekusunga varume zvapera saka vanhu vavakagadzira iwewe ndinoda kunzwa nemazita avo kuti vangani ndivanaani vako right vanhu vandakagadzira vangani vari muno vari muno ndingangoti muzukuru wangu uyu kuti aite sei iwe uyu ndairara naye neuyu ndairara naye ko uyu hai uyu imba yake kungoputsikawo paiwo nyamawo munyama yani ndinoti munyama uyu mushonga wemunyama ndio wandakavapa sekuru ndokuuraya Uraya. wazviziva wazviziva sekuru munobatana ndiri mukadzi wenyu ini sekuru mine makuchengetai kwandinokuita munoti rara neni ndakakutadzirai chii rega ndikuudze muzukuru chinoitika unoziva chii sekuru chandakakutadzira chandakakutadzirai chii sekuru nemadiro andokuita imi sekuru ndokuchengetai zvamunoziva kana imi kuwana dhora nimwe munhu wandopa kudarika vana mai vangu ava kurovoregwa makarovoregwa nemurume wangu mukasvikira pakudya mombe yeumai asi vasikana varipo apa handina kana kukomburena nazvo sekuru musadero imi ita muchiti pamadzudzo kudai muzukuru usandidaro nenyaya yekuti chinoitika chekuti iwe ndiwe wakandiitira problem iyo yei unoiziva iwe ndakaita problem yei problem yako yawakaita iwe ndeyekuti handiti waiva chaitika nechekuti vana mai vako ava ava Umwe wacho haapo izvi iye zvi zvaanotosvikigwa nema. Ini ndiri kuti ndakakuitira tino problem yei pamuri sekuru yandakaita. Yandakaita pamuri pamusoro penyu nderei nekuti Dambudziko ravakandiitira ndokuti ndakanga ndine umwe mukadzi ava ndine umwe vakadzi vaviri vachindiitira seri pamukadzi wandaida. Ini here kana kuti mai vangu? Ini here ini ini pazera ramakaroora mukadzi ndakanga ndine zera chero uyu mukuru uyu ndakanga ndiri kuchikoro kuprimary kana kuti iri iri fomu ndakanga ndiri fomu one ndaiva nezera rekutonga matare enyu sekuru ini ndiri muzukuru. Saka chamaindizondiitira utsinye uku ndechipi nekuti ini handina kana kupinda munyaya dzenyu kana kana kumbokubvunzai sekuru kuti maroorerei nekuti ndakanga ndiri mwana. Aiwa muzukuru maidzitaura nemukadzi wangu mukuru imi. Kuti chinyi? Ndetaura kuti chinyi panyaya dzenyu dzekuroora vakadzi venyu nekuti vanhu vaive kotonga matare ndivana sisi venyu ava nevazukuru vakuru vekumba kwamaiguru vana kutitaka. Ndaida kuenda kwamusapo. Ini ini ndedzinga mukadzi wenyu tine zera naye. Sekuru sekuru musanyepa musada kuvanza nyaya tourayana pano kusitana kumapurisa. Ndotaura chokwadi. Sekuru mukatibatira chipiri chekuti kwai makaroora mukadzi ngoti mishonga yenyu yamakanotora inotiita vakadzi. Tinotambura asi tichitamburira imwi tinoshanda kuti tishandire imwi muonekere asi modzoka motiroya futi. Musandinyepera sekuru kuti munyaya dzenyu ndaipinda. Ndinonyeya mukadzi wenyu ndaiva nezera rekunyeya munhu. Ndine zera rekutonga nyaya inini. Itii kana muchindifira mhosva dzamai vangu kuda hadzo ndodzamunondifira kuti mai vangu vaigara nemu pamusha mumwe chete asi muti makadokura muchengetwa namai vangu vachishanda. Kana ndichinyepa muti ndinonyepa sekuru. Maichengetwa namai vangu vachishanda. Pfuma yamai vangu munoiziva kwayakainda sekuru. Kana ndichinyepa muti unonyepa muzukuru. Hayi kunyepa unyepa asi Eh, yezvo saka ini mhosva yangu ndeyei? Ndio zvandiri Ko sisi vangu alright. Sisi vako. Gile. Ha Gile uya handimbozivi nezvake. Gile akangozvabva akangodero kubva muupenyu hwake hwose. Chero mukabvunza ah, vana sisi Gile akangozvabva akadero. Nekuti Gile chavezvo waingotaura muchigara Gile muchingova akazvabva muchiti iwe akangodero Gile achiita uri semunhu mupengo anobva asi afungwa. waigara achipopota pamba achiti iwe kufa unondiita mukadzi. Hayi. Uri kunzwa? Chimbomirai makadaro. Ndoda kuti amboverenga vese kuti vangani waakashereketera basi. Vanhu inoona akashereketera vanongori four chete. Ko asipo pano? Asipo, asipo pano ari kujoni asi haasiri Wakamushereketera kuti aite sei? Wandakashereketera ndakamuti asadzoka pamba. Makaramba nezuro patakabvunza dare Havana kuti ndiani kuti asadzoke pamba. Ko wakaita marombe imba yese ndivanani? Vandakaita marombe ndevamwe vazukuru vangu. Imba yese? Havanongori 4. Ndiyo imba yacho kai? Vachinja. Vese. Imba imba yese chinotika imba yese handisi kureva handi sisi vedu vakanga vaita vakadzi 6 here. Vanga vane murume vari pavarume pane vakadzi 6. Sisi vangu Sekuru musakakama tobvira vana vemba mamai venyu. Sekuru musakakama musasanganisa nyaya. Musasanganisa nyaya sekuru. Taurai nyaya sezvazviri. Handiti tiri pano pakubatsirwa kana mukada kuhwanda hwanda ka. Muri kuhwanda sekuru taurai nyaya sezvairi. Sezvazviri. Zuro makati kuimba yamaitari. Yese. Muri kundinzwa imba yamaitari ndo yandakabvunza ini. Nekuti ndo imba inozvarwa namai vangu inini. Vakashaika. Kana dai vakashaika takati imba yamaitari handina kuti maitari vakafa nei takati imba yamaitari chii chamakaita mukati vese ndakavasunga makati vese makavasunga nhasi makuda kuchinja kuti vakanga vane vakadzi 4 makuda kutidzosera nhoroondo yebarika repamacherero atisingazivi tiri kubvira mai vangu vemumba mamai vangu ndovatiri kubvunzira pano vese sekuru makaita kuti vadii vese vaitewo marombe sekuru musada kutishandisa imi Chikonzero chavaita nchekuti vazukuru ava ndaiti kana tikanoronda fuma yamai vanga vasingadi nayo. Sekuru maironda fuma ya mainoronda fuma yasisi baba vavo vakafarirwa. Ani ndakanga ndatumwa na na Musanyepera gogo. Na bhuru. Musanyepera gogo. Vakanga vachitaura here nayo. Musanyepera gogo. Ndivo. Saka baba Karen vanotuma kunoronda fuma kuna varivo vana vacho futi. Ivo varivo vana vacho vamakasunga. Makasunga imba yese imi. Ndozvamuri kutaura. Mune wacho anokutukai wacho wamaifambidzana naye wacho makamusunga futi. Ndozvimwe chete neni. Ini sekuru ndovachengeta. Asi vanondibata neni kuti ndiita mukadzi. Izvezvi murume wangu anondifungira kuti ndohura. Handina kana chikomba ini. Bonde racho ndiye ndisingaridi. Nekuda kwezvinhu zvava. Kuti ndidzoke pamba ndive ndiite hure. Ndozvavanenge vachidaka. Murume wangu unoti ko iwe chii? Pamwe ndiye ndisingatodi zvachose sekuru handidi kunyepa. Vachindiita mibobobo. Mibobobo yangu ngaiuye apa. Toda kuibona. Hamboboba handina. Saka mai vataneni sei? Aiwa, akakuudzai mira ichachataura maitiro anoita mushonga. Ee, hombarume. Wati pane uyo wakangoita kuti adiwe. Kana yazopanzwisisa. Unongori minyama. Uyo wakangoisa munyama badzi. Eh. Waingodeketera badzi kuti akuise Eh, munyama hapana chimwe pamushonga yani. handina mboga ndangodeketera chete. Hamuna kumisa yekurara naye? Hayi, handina. Sei musingadi kurara naye? Hayi. Eh, sei musingadi kurara naye? Hayi. Zvitakangofana. Pindurai mubvunzo, ndati sei musingadi kurara naye? Munyama mavakuda kuti ndi Aiwa, titange toda kunzwa kuti kuti sei usingararwi isu tichirarwa. Sekuru, Eh. mubvunzo wako kuti sei musingarare neuyu? Hayi, uyu taipindirana pakutaura. Oh. Eh. Asi maida kuzomusiyira futi Namai vake. Hayi, vanotori navo namai vake ava. muroyi? Vanavo namai vake. Uroyi. Uyi? Uroyi. Makavabva? Vanavo. Eh, iwewe ndotaurwa. Inini? Eh, eh. Uroyi wei. Eh. Chii makavapa here sekuru uroyi hwacho, nekuti izvi zviri kubva kumba kwenyu inini? Chitonditaurire. Eh, kunobviswa pano, mubvise kana muri Ndira vataure, sekuru. Vana ura uroyi, muzukuru inama yake vakahwanawo kubva. Ndotaura Taurai. Musakakama, sekuru. Uroyi hwandiri kureva ndehwekuti mishonga ini yandakapa mai vavo, Eh. vakati uyu ndiye mwana wangu wandinoda pamba uyu. Eh, Eh, mushonga welaka wakatora kumba. Amai vacho. Imi munoziva kuti mushonga uroyi? Hayi, ndaungokanganisa pakuti uroyi. Sekuru, musatamba nesu. Sekuru, muri kuda kutamba nesu. Sekuru, muri kuda kutamba nesu. Tosunungurwa. Musada kutamba nesu, musada kubata nyaya. Mati mai mai veoi maiwirirana navo, mavakuva kuti uroyi. Ini futi mai vangu mai vavenga, makumuta ini mukadzi. Uroyi. Mai vangu mai vavenga, sindo mai vachengeta mai vangu, Vokuti sekuru. utungamirire mai vako. Inini? Eh, Koroi. Iwewe hakuna. Inini? Iwewe, eh. Eh, iwewe. Sekuru vakungopomera pomera. Sekuru, ndinokudzivaini. Sekuru, ndinokudzivaini. Mazuva sekuru. Vanoda kurohwa. Michael, mirepedza Michael. Hatisi kushora dare. Nditobudirwa neuroyi wacho vanapa inini. Nditobudirwa neuroyi wacho inini. Nditobudirwa neuroyi wacho vakanipa. Ah, Mundiroverei. Sekuru, kunditi kwazi munotungamidza Ndati nini? unondiroverei. Chandakamutadzira chii? Ndati Chii? unondiroverei. Kana muchida zvitipinde, ngatipinde. Handigwinemwi. Tipinde, tipinde izvezvizvi. Handigwinemwi. Tipinde. Handigwinemwi. Munogonesa usiku, sekuru, muri muroyi mukuru imi. Mai, hapana pamunhu nhasi pana. Unoudza kuti kwai ndaipindira panze. Kubva ndiri grade 3 up to now muchindishandisa. Mosha yangu ndeye awatokura. Mosha yangu ndeye. Mosha yacho ndeye. Ndakatambudzika nguva yakareba naye uyu achiramba kubva ndiri mwana mudiki up to now. Achiramba, ndizviziva, ndizviziva. Unoda kurohwa, taura nyaya yako. Usata zvokufungidzira, taura nyaya sezvazviri, taura nyaya sezvazviri, sekuru. Kata zvokufungidzira pano, ukaedza tichingova pano. Ini ndikanakatanipa bhachi, ndiri murume panapa. Eh, ndiri murume pano. Tiise madhimoni echihure atisina. Ee, tipfekedza mabhachi echihure atisina panapa. Tosemwa nevarume kuita sekuti tichasiya dzimba tachembera. Tinoenda kupi kwatinoenda? Mai vangu wakadya ukapedza iwe, unozviziva. Ndiwokauraya mai vangu iwe. Kuda kunyepa. Ndiwokauraya mai vangu iwe. Iwe ndiwokauraya mai vangu iwe. Ramba, ramba tiwe, ndiwokauraya mai vangu iwe. Ramba, sekuru. Taura. zviri straight. Handivazivi. Sekuru Taura zviri straight. ndiwo kauraya mai vangu. Ini na Regai timboti. Ndiwo kauraya mai vangu iwe. Chivairaura pfuma yavo nesimba ravo ravaishanda tichishanda tikashandira iwe ukadya mombe dzavo dzikapera kuti tsvai. uyu mutu Ndiwo kauraya mai vangu iwe. uyu mutu. Ngataure zvese. Kuuraya mai vangu simba ravo rezvinhu zvataishanda mumunda tichirima. Pamusoro pazvo wandipfekedza chikwambo chako ndinokuita mukadzi wechikwambo ndine rudzi newe. Takakutadzira. Ndiwo kauraya mai vangu iwewe. Ukapa Bheni muti weminda chose kuti afire kujoniwe. Zvinopera zvose nhasi pano. Ndakunyepa kuti kwazi ndakazvi. Akuhumana kunyepera kukakama Taura zviri straight. Taura zviri straight. Kwete kupomera mhosva. Wongohumana hei iwe wandidai ndakambotukana newe zvawaigara uchindirova wandiroverei. Ndiwe futi munhu wandochengeta pfuma yangu ndiwe unodya. Tinogara Kudarika pakanaka. vana mai vangu vakandizvara. Vharai keteni kudai. Chaedzi, vharai keteni. Iwe. Akutishandisa pana. Nhai. Nekuvana vangu ndiwe uri kudopindira iwe. Ndopindira kuchitsvake. Ndiwe kwangu unodei. Vana vangu ndiwe uri kudopindira iwe. Ndopindira kuchitsvake kuwana. Ndiwe dzange dzichabuda pano. Ndiwe uri kuda kupindira kuvana vangu iwe. Kozi uri kuona kuti ndinogarika vana vangu vanogona chikoro vanoita sei asi uri kuvabata. Pfungwa. Nyarara. Kana utone uroyi utobata kwese. Timbotiro navo timboenda mberi. Tozoenda kuround 2 ye5. Tozoenda kana Tozoenda. kuda kumbwa nguva yekurwa iripo. Eh, eh. Eh. Asi kunoedza Tokupai pano. Nhasi ground. pano. Uchiti hakuna varume ini nditori murume. Tozonombonorwira panze. Eh. Ndabva. Kuurayira mai vangu pfuma yangu. Vakadzi vacho. Anoti kwa hana munhu akauraya wedzinza haana kuuraya vanhu iyeyo. Nevanhu vobva vakapedza mumusha. Imi. Sekutsanangura kwandaa ndichikuitira ya haasati apedza mubvunzo yangu. Ndati kune vasipo pano tagumira pane akapiwa mushonga wekunzi aende kunze abva arovera ikoko tikaenda pane imba yekunzi yakaparara yese vakaitwa marombe vese handizvo kuvata nevanhu vese mukati memusha izvo anozviita tasvika panguva yekuti akatsamwa chii chinoitika mumusha kana mumhuri Kana pakatsamwa munhu anoita ugwere. obva aita sei pedzisa Anofa. Sematsamwiro Unobata amakaita. chii Ndinongodeketera nemishonga ndichitaurira mushonga wangu ndichipisa parasha. kuti afe Eh. saka ndaakuda kuti iwewe pandiri kukunongedzera kuti iwe wakauraya vanhu nekuti raazuva rechitatu ndichikunongedzera izvozvo Eh. ndaakuchida kuti unditaurire nemazita kuti ndiani wawakauraya iwewe Wandakauraya ndi ndi John nani naPeter enderera Ewe. mberi naEdward vekuchivhu. Ah, tisitaura zvekuchivhu. aiwa musiye nani Siya areurureka. Na naChipo. Kwatogara uko ku kumapuloti kumapurazi kwedu. ndiri kutaura hama dzako Hayi pahama dzangu hapana wandakauraya. hama dzako iwewe waitsamwa wapedza kutsamwa uchirevererazve mishonga yako iyoyo uchikuwadza hama dzako nanhasi kake chitatu ndichikutaura nyaya iyoyo havatyise vana ava vana vako vanongofana nevana vako havatyisi ende chafumuka chinenge chafumuka hakuna Kana zvacho mukaramba sekuru muri kuda kuramba muchipedza vanhu. Mukaramba sekuru muri kuda kuramba muchindirira nenhau iyi tirauya pano kuzobatsirwa. Ende ngaive bus stop ngazvibve zvagumira pano. Eh, izvo. Tichibva pano toda kunoona machenji kudzimba kweduko. Ndizvozvo. Ehe, nekuti hatina simba rekunokufigwa imwe muri mai vangu imwe. Ndizvo chaizvo. Ndikasenga bhegi ndichibva Bulawayo ndonanga pamba penyu Ndizvo. imwe. Zvamunoziva imwe. Eh. Tauraiwa makauraiwa dzinza. Hawo dzinza ndavangouraya munin'ina wangu. Upi? Taurai nezita. Ah, ah. Mira. Unopindira pakuti. Mira. Handi sekuru variko ndo vari kutiudza. Haidi kukuudza, handi tava kuti ubatsirwe. Eh. Zvino kana mukatanga kundivhiringidza, munivhiringidza pfungwa dzangu zvenyu. Kana mukavhiringidza pfungwa dzangu Ini zvinogadziswa sei? hamukuziva here? Tanyarara. Kana ndakanga ndakada kuramba kuti handidi. Sandombotaura nyembo. Nhasi hamurambi. Indiri kufananidza, handimohwisisa zvakora wabvunza mubvunzo ibva nyarara wapindure indiri kutaura zvakanaka pamuri kuti tauya pano ndichipupura zvandopupura nditi. Eh, asi tisasirira. Imi munoda Ngatifambe negwara. Ngatifambe negwara asi tichidi Tichienda. tisingabwi. Handiti. Kugwa ishungu sekuru taita. Eh, kugwa ishungu. Eh. Handiti maona. Kugwa ndoziva kuti ishungu. Asi chinoitika chekuti Mukutaura kwangu ndinohodarikira kana kuti ndimohondikanganisa nekuti imwe muchidi muchida kuti tibve tose. Taurai. Tanyarara. Munin'ina wangu chete ndiwo ndakauraya. Wakamuuraya nei? Munin'ina wangu munin'ina wangu akangofa akangogwara musoro ndobva afa. Akanga anditsamwisa. Alright. Pane pandaakuda kukubvunza paamai uyu. Apa mai uya. Amirai, muri kubvunzira. Eh. Pane pandaakuda kukubvunza kuti iwewe handiti mai uyu wanga wakavavenga. Mai vevava. Hai Mamusingawirirani zvachose. Mira, mira, mira. Kuta Handiti Mirai. wanga wakavavenga. mai vava ndasina kuvavenga. Ai, zvawabva kutaura manje manje. Zvandabva kutaura manje manje ati mati mukomana Manje manje wabva kutaura iwe nemuromo Kuti wako. ndikavenga munhu. Iwe ndikavenga munhu anofa kana anorwara. Uyezve iwe amai vako wakanga uchi mai vangu vakadzi vangu vakazondidzinga pamusha ndopatangira ruzha rwese uku. eh ndopatangira. Saka iwe amai veuyu hauna kuvagadzira sei iwe wanga vakakuvenga? Ah mai uya handina kuvagadzira. Ha? Handina. Sei? Mai uya Veuyu ndo wawataura kuti hauna nekuti taiwirirana nenyaya yehuroyi. Wawakavapa iwe. Wakapa matools of trade. Ukati mwana uyu wakamutungamidza pauroyi kuti anga achinga mberi mai kumashure iwe baba kumashure kwokupedzisira sezvo iwe baba wacho wakuru. Mai veuyu handina kugara ndakavauraya ndini. Mai veuyu vaigwara nechigwere chenyika. Nguva yacho kwakusina mapiritsi. Handina kugara Wawaita sei? handina kugara ndakambovabata bata. Kurevererawo mishonga yako yauna Hai pavari handina kugara ndakamboreverera. Wakanyarara ukabvunza zvakanaka Hai, zvakanaka. izvo vakangofawo naMwari. Wakatowanzira tsitsi Hai, ukazivisa murwere. vakawanzira tsitsi semurwere. Mafiro avakaita sekuru. Eh. Mafiro avakaita Eh. hasi munhu anorwara nechirwere chamuri kutaura ichocho. Mafiro avakaita sekuru hasi echirwere. Kozi ini kana ndichizvimwira mapiritsi angu eBP, ndichimwa mapiritsi angu eshuga, ndichimwa mapiritsi angu eHIV. Pane mafiro acho akatosiyana. Vanhu Ehe. vakauraya zvavo. Ehe, vari kuramba nyaya yavanoziva. Vangaidedere kana vakaita sei. Ehe. Asi kuita mishonga iyoyo vaidini? Vanayo. Nanhasi kake Vanayo. kuti maoko Wakauraya vanhu kunzi wedzinza rako, hakuna kunzi munhu wani wedzinza. Makauraya ndiwopedza hama. Ndonyaya yekutaurwa pano nasekuru. Musada kuwanda nyaya yasekuru. Ini mai vangu ndodozviziva kuti waivavenga uyu. Asi wakakurira mufuma yavo achichengetwa navo vachishanda. Akaipedza futi ndiye pfuma iyoyo. Regai sekuru Eh. vataure. muroyi kana kuti munhu anobata mishonga yakashata haana basa kuti wamuitira zvese zvaunoda wamupa tose tauinatwo anoda kuziva kuti wasara nei wanga wazviwanepi vanhu vakadai havana mugoni muri kubanzwa mangwana chero ukati nhai munditore kana neupfu wekupedzisira mumba uchisvika neupfu wada kutoziva kuti iwe wazowana upfu indanga kupiringisha kuti ushaye upfu saka pamwe pacho watouya neushoma saka wasara nevakawanda ari kututsira hwewani Wake uku upenyu huri kuwedzera kudini kuparara. muri kubanzwa hapana kwamunofa makaenda kana ivo ava sekuru ava vachiri kuramba vachitekaidza basa ravo muri kubanzwa Vari kuritekaidza ndipo nazvo. saka ndakavataurira kuti endai munotora hari Vari kuritekaidza basa ravo vachiri kurida. vanotora hari dzavo ndoona kuti shiri dzavo dzavaititaurira apa tatosvika panguva yekuti tibvunze kuti idzo shiri dziripi nhai hombarume Shiri ndini ndakauraya hwani. Yamhara pachirugu ndivete remwa remwa. Imwe pandakaenda apa ndakaona yakafa. wakatadza nei kuya nechitunha cheshiri yacho yakafa Ipapo ndo pandakapotsa nekuti ndakaona kuti sekuti ndingaita sekuti ndauraya zvindini. aiwazvo asi taionaka kuti aiwa ichi auraya Ndiyo chero chaiyo uyu wauraya yaishandiswa zvazvisina yafa. basa Uye ndiye nyuka. Ehe, ndiye yenyu Ava- haityisi. uyezvo shiri dzako nda kuti utsanangurire vazukuru vako kuti waidzishandisei Wataura imwe chete wasara yechitatu Shiri dzaiva mbiri. Aa, ndichiri kuziva Ndakataura mbiri. Ndai ndakati Nechiremwa rimwe. ndakati chiremwa rimwe. Neshiri mbiri. Eh, Haine hure kure. Ehezvo. Eh. Eh, mbiri Eh. Chiremwa rimwe choga nehure kure hwani. kuita shiri ngani Mbiri. mbiri Eh. saka imwe wakauraya wega imwe wakasvika yakafa Eh. Ndozvautaura. Eh, Muchitobva kuno uku. Ndichibva kuno uku. uchibva kuno Eh. Oh. Hamusiri makatiuraya here kuti sanofa kwatada kuenda uku. Hai. zvino iwe nezuro manheru ndanzwa mbiri yekuti wanga uda kutiza wanga uda kuendepi Hai ndasingadi kutiza. Wanga uda kudii Ndakaendoda kubuda pazhe. Kunodii pano pamba pano pane mutemo vanhu kana varara varara Wongonobuda panze apo uri muroyi, wangonobuda panze unei? Toilet irumba. Toilet. Toilet irumba. Eh, ndo mandaida kuinda. Iri panze iyi. Hayi, ndakanga ndoda kubuda panze. Zvino ukatoda kubuda panze panapa pane chimbuzi chiri panze pemba. Hakuna panze pemba. Eh. Ndaikamwe ndoda kubuda panze. Akati moda kuendepi ndikati handoda kubuda panze. Ava ndobva vakati vharai door. Vaifunga kuti ndoda kutiza. Oh. Eh, kana kuti mama tinoda kubuda panze. Eh. Eh. Saka iwe zvokwadi chokwadi naMwari mishonga yako ndoinonhuwa kudai so iyi. Nderiri riri kunhuwa denda rakusika rakaihwa mvura. Otisa ropa redu rekumwedzi tichigara tichingobhilidha tisingaperi. Kunhuwa kudai so kuti kutu Nemakore nemakore. Mama kaisa mvura? Vasikana. Rari nemvura handizi kuti raisa. Oh, chimbo sekuru chimbo mwai mavave. Chimboenda vamboitawo matara avo. Eh. Eh, vamboita matara avo. Zvaishanda chii vachauki? Vazukuru venyu nedzinza rekwenyu. Ichi ndo chaigara mushonga yangu ichi. Zvachaigara mushonga yangu ndio mushonga yandaishandisa yandachireva kuti ndiye ku yekuti munhu aite rombe neye yekuti munhu aite ndaiti ndiye andaiti munhu auye. Ade, a aite sei? Yandaiti munhu anditate munyama Eh, eh, mati munyama eh. Eh, maigara yandaiti mumwe ndakapa sisi kuti vadyise murume ndiwo waigara Eh. ava sisi. Mirai, mumwe wacho mimwe Yangori mitatu. yangori mitatu. Ko zai Yekuti munhu upinde mudzimba dzevana uchiwata. Maipinda sei sekuru? Oye kuendesa uku. Eh. Mira, mira, mira chimbo. Wekuendesa uku ndeuyu. Ndourimo. Ungani waienda sekuru? Usumze nhasi muri kuita kunge muri Aiwa, kutsva. aiwa, nyasai kutiudza sekuru kozi matambudziko awo takasangana nawo akaonekwa nasekuru tisati tamaona. Hande. Ndo matambudziko acho. Saka Hande. kuti Eh, ineone mirai, mirai. kufamba zvakawandisa nyenzi pano. Hande hande uyo wamakabata wanga uri wechi. Uyu ndio waendesa munhu waendesa uyu musikana kumwedzi. Chete here? Eh. Koini? Wokurara newe. Wekumwedzi ndasingaendi. Ah, wasingaendi. Ndaenda ini kusingaperi. Kusva mbondiudza. Ndekubvunzai kuti chii? Ende ndakavudza zvose zvavo. Ndakavudza zvose apa. Chero chandada kuita, chandada kubata bhizinesi randoda kutanga. Ndopandoitanga kuvudza. Kumwedzi ndoudza sekuru. Unonzi chii mushonga uyu? Upi? Iwo wamaitiendesa kumwedzi. Ukuzodawo. Unodawo. Hatiudi zvatiiti zvishonga izvi. Toda wemushonga. Ndakati mubva maropa. Mubva maropa. Eh. Eh, hande ndikuona mune tumwe tutsotso. Eh, mubva maropa. Nemusiriri. Musiriri waita chii? Musiriri ndakanga ndakasanganisa pamwe chete. Saka sekuru mati kana marara nesu tsvina yedu yaive yachipinda muchitendeu. Mira yapedzi taura. Mira yapedzi. Pengwa pane kwana ada kutomhanya ka. Ndatomisa iko ndakati ndakwa iko kumangwana. Because ndatoona kuti panapa pane ndiri kudiwa kwenguva refu che. Saka ndatopanga. Chera shedzera mvura ikuno. Hande ipa midzi. Ne uyu ndio wandaishandisa ne nechirema rema. Uyu. Kuti zviite sei? Kana ndoda kuti chinde kuno kana chauda kuenda kune munhu wandange ndanetsana naye ndongokanda kudai chobhuruka choenda. Choenda kumunhu. Eh. Ndaona mune mvura. Hayi mvura yaifamba handizi kuti yakaiswa nani. Iyi mvura yakaiswa nezuro nemushonga. Oh, okay. Asi iro zai pacharo. Raita basa rei? Zai basa raro iri ndiro randai ndaingo ndaingoriridza. Se seuyu. Sepemba. Sepemba. Kuti zviitei? Kana ndatumira zvishiri zvangu zvaenda. Eh, murara musara muchiridza kuti chii? Kuti zvidzoke. Mukasaridza hazvidzoki. Zvazvingadzoki. Motsvaga zvinhu. Vatoridza kana saka zvaidzoka. Saka harisiro rega kazvaraishanda hamuna kubvira maridetemba here nemushonga muchiisa mhiko dzenyu ipapa. Semunhu wose mukati mumu. Hayi. Iro pacharo kazhinji zvendarishandisa pamunhu ane ndichida kumuisa chiposo. Ndo randaishandisa izvi. Maita sei? Ndairishandisa nemubaya shumba. Eh, mainoriti chii? Musabaya shumba akagarapo. Mairiti chii kuti rinobaya? Eh. Ndaingoreverera ndairibobora. Rimwe ndopisa. Ndonosvika Ndocherera chikomba pamunhu handiye ndichiteya. Ndobayira muchibaya shumba uri pasi uri wakati tasa ndobva ndafushira. Handiti sekuru acho ndambobvunza. Pamairerera uyo muzukuru wenyu mudiki uyu, mashoko amaitaura maiti chii? Uyo muzukuru wenyu anyanya akatunza dare nei maiti chii? Pamuzukuru uyu. Ehe, mashoko amakabuda mukanwa menyu mumuromo menyu muchirerera kune muzukuru makati chii? Ndakangoti muzukuru ini ndinokuda kuita mukadzi. Ndiwo mashoko andaireverera ndichikanda mushonga pa parasha ko pamakasvika naye mukatora musika nemugoti mukaenda pachikuva muchinoreverera mainoreverera kuchirunhu chechirume chenyu kuti uyu ndiye mukadzi wako kana kuti chii pachikuva nhambo kuenda nekuti anoti kwai pamakasvika neni mukareverera pachikuva muchiomberera akasvika nemi pasina vanhu pamba pari zimira muzukuru mira mira tivabatsire eh. mira tiva ndangariro dzavo vakura vanogona kutaura vachasi mira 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 muzukuru mira tikubatsire uende wakasununguka uine information yako yakaita se yakakwana handiti Sekuru, ndati kune muzukuru uyu maimurerera kuti ndoda kuti uite mukadzi wangu handiti? Eh. Eh. Ndobva zvangopera zvakadaro izvi. Eh, ndo mashoko andairevera nawo yawo chete. Ndobva zvangopera zvakadero. Saka mangotaura mashoko ayo ndo zvinobva zvaita kuti aende kunguva yake. Hayi kunguva ndakazotora mushonga. Ndozvandiri kuti taurai, tataura zvamakaita pa uyu uyu. Kunguva pakaenda kunguva. Eh. Ndakanokora ivhu. Eh. nerimwe randanga ndabva naro kwamutare eh. Tsoka dzake. Tsoka dzake. Eh. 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 Ndobva ma ndobva ndangomixa. Eh. Ndobva ndangomutaimira achigeza ndobva achiinda kogeza ndobva ndakanda mushonga wandikuti ageze. Mvura yake kugeza. Handiti ka. Ko chipfeko nhasi zari kupedzisira saramba richitendera eh, pachipfeko zvakafamba sei pachipfeko ivo handina kugara ndakachitora asi pachipfeko ndakazonzwa iye utsanangura mm. asi matsanangura akati paiva nechipfeko changu chemukati mm. asi chipfeko ichi chakanga chakaturikwa pachimulemon mm. asi ndakazoona chipfeko ichi kwai chaboogwa boogwa handisiri ndaitaura mm. ndaiudzwa nemudzimai mm. handisiri ndaizvitaura asi saka kuti zvechipfeko hamuzvizivi ah, zvechipfeko iyo tinozoidzosera kuna shumba ngatidzokerai pane muzukuru wenyu uyo azombosunga azvisi murume mm. makamudeketera kuti chii chakazoita kuti iye naamai vake neuroyi hwavo mm. hutange kushanda matimu imwe chete mai vavo vakauya vachitsvaga mushonga mm. pandiri mm. handisati ndaudzwa imwe nomanyiro ndozvakatamusamanyira zvinhu isi tinobudaka mozotichedza mozotichedza kuti tapedza mukubvunzana eh. handei sekuru amai vake mai vavo vakauya vachiti bhudhi eh. ndinoda mushonga wekuti ndigoprofita mm. ini kati ine handina mushonga wekuprofita mm. mushonga wandinokupa inini wandiyoshandisa ndiye usiku mm. Akati unoshandisa sei? Ndobva ndavapa gwande ndobva vaenda naro. Hmm. Ndikati unonogeza manheru wakatarisa kumabvazuva hmm. nekumavirira. Hmm. Kana wapedza wondeya nemusha woposhera kumabvazuva zvekare. Wakapfeka? Wakapfeka yakashama. Vakapfeka. Eh. Okay. Eh. Saka kumwana wako mvura iya inenge yasara ndiyo yomwa Uyu manje. Eh. Eh. Mumba yanorara. Ndobva vaita saizvozvo. Vakazoprofita? Ini. Aiwa, mai vake. Ne, vanoprofita. Iwe, amai vako vanoprofita here? Ngatitarisane. Hai, pana eh. vanoprofita. Wazvinzwa kwakuri kubva chiprofita cha? Saka ah, asi anonyepa. Mira, sekuru, pakuprofita kwavaita uko, vanotobatsira here kana kuti vanoprofita? Mai ava handimoona zvinoitika pavari. Eh. Chiprofita chavo eh. hachisi chiprofita chiya chiya chekuti chakabva kuna mwari eh. izvezvi kana mukavadira mvura vanosvikirwa kuda mm. eh. asi wodidza chi eh. ndimi kuvanda chi chivanhu ichi handimousisa chivanhu ichi ndechani ichi chivanhu ichi ndiyo changu hachisi chedzinza ndechenyu chinenge chita basa rei papa chivanhu moa chivanhu chandoreva handiti tiri kutaura kuti handiti tati chiporofita eh. chavanoporofita ivo eh. vanoti kiriri eh. handiti asi vukiriri hwavo hahusi ihwo hwamwari ndewenyimi asi vanotoporofita kuti nhonga tsono kutoti munomu senge vakanditarisa so kuti unoira mukanya kumusha kwenyu kuhwedza vanotondiona vanotaura kupa kuzobatsira because handi vanoporofita dambudziko rangu vanozobatsira here kana variona kana variona vanobatsira ho eh. munhu achitosununguka eh, vabvunze ivava ndivo vanogara navo zvimai vavo amai vako vanobatsira vanhu muchitosununguka vachitosununguka ini handizvizivi izvozvo Asi ndine mubvunzo handida. Hayi mira, asamhanye usawande nemubvunzo. Usawandira amai vako pana. Eh. Kuprofita eh. Iwe mira, amai vako unovaziva. Eh. Hapana mumwe munhu anoziva amai vako muno. Eh. Ende kana vachiprofita, Yesu anoprofita. Kana vachibatsira, ndinotoona vanhu vachiuya nematambudziko avo, uchiona kuti munhu aprofita, munhu abatsira. Ndopane mubvunzo wangu, amai vako unovaona vachiprofita here ende vachibatsira vanhu vachipona? Eh. Ndizvo here? Eh. Vanoprofita pa. Eh. Vanobatsira vanhu vachimira sekuru, vanobatsira vanhu vachipona. Ai nizvekuzoporawo. Hauzoziva hatiti nokuti vanhu vanenge vaenda. Chibvunza sekuru ako mubvunzo chii. Ungamira asati abvunza Eh. futi. Ndoda kuti abaguva futi nasisi vangu ava Eh. kuti havaprofite here sisi? Mun Vanoprofita. eh. Kana pane dzimwe dzenguva kana vakati mamvura havaiti sekuti vanosvikirwa. Inogona vachingoita zvemweya mutsvene. Zvemweya mutsvene izvi. Ehe, vachitaura nendimi dzavo. Ehe. Ehe, zvokusvikirwa. Eh. Handina kuzviona. Handiti oh, maita munyama maifanira kuzozviona manje vakusunungurwa. Ah, vakazviona. Vakazviona. Eh, Kungoramba zvavo. Vakauya kumba ava. Eh. Ava, ivo ava vasisi. Ivo ava sisi ava. Eh. Navavo sisi vandoreva ivavo. Eh. Vakati bhudhi toda kubika doro. Kuna vamwe sisi vari kumba. Eh. Ndio sisi ndio vakabika doro vari kumba uko. Pakubikwa doro pakauya umwe murume akati shamwari tsvagai mbudzi. Ah, ndobva auya nembudzi tatsvaga mbudzi iya. Ndobva taita nedoro redu rakadai nehari yakadai seizvezvi. Navo avo. Tikadeketera zvinhu zvataideketera. Ranga riri doro rei? Doro iri. Eh. Raiva rematambudziko epamusha. Eh. Ndobva matanga kudeketera. Eh. Imimi nani? Nasisi. Ava. Nehanzvadzi dzangu dzidzi. Eh. Maideketera muchiti chii? Ndima ndimi baba vemusha, ndima iomberera. Ava ingopurudzira. Maideketera muchiti chii sekuru? Tose taideketera. Eh, imimi chimbotaura izvi tozoenda kwavari kuti vaitaurawo mashoko ekuti chii. Madeketera ataita taitaura nyaya dzokufibha, Eh. dzeminyama idzedzi. Eh. Tichitiwo vana vedu ngavagare zvakanaka. Eh. Asi zvichikonzerwa nesu naivo tiri vatatu. Alright. Totaura nhasi. Eh. Eh, ata taurai, taurai. Zvatinotoda. Taurai. Chazoenda kwavari tete vane zvavo kana vasiya zvavo kumwa kumusha kuona Vanodzokera. vari kumzira vanotora zviri pano. Iwe une mubvunzo wangu ndambobvunza sekuru bvunza. Wamukurumidzira pamubvunzo. Eh. Mati paya paya ndimi maibika doro rekudeketera kuti vana vagarike. Eh. Pamusoro pezvimini murimi muri Kuunzira matambudziko. Eh. Saka combination yacho yaibuda sei? Nani pavana vacho? Hanzi naye vatatu hanzvadzi Taiva dzangu. nehanzvadzi dzangu dzidzi. Hai pa vanambovanza. Taiva tine hanzvadzi dzangu dzidzi. Eh, vataura. Zvisiri zvokunyepa kana kuti zvekuti mukwasha vanga. Kana vatinyepa tichazodzokera kuna sekuru ndo vanozoona kuti kuti munhu anogona kuti kana aona kuti asiba ada kukanda chi. Vanoda kumesa mesa. Eh, pana sekuru. Inini ndine mubvunzo. Pachiprofita ko kuna sekuru. Wai imimi kana muri kutaura kuti ndimi vakapa mai ava chiprofita. Sei muchirwadziwa nazvo? Sei imimi maizoti iwewe kuprofita kwaunoita uku haufaniri kuprofita iwewe uri munhu wemukadzi inini Eh, munhu wemurimo ndiripo ichi chipo ichi handitozvidi unoita Vanoda zvemushonga kutivhara. inini Eh. kuti unoprofita sei izvi zvaunoita izvi ndezvemushonga inini ndiripo munhu wemurume chakazouya kwauri sei Mira wapindure. Kana chisiri chedzinza, chisiri chekunamata. Ndapindure. Chirega ndichikupindurai manje. Sisi ndakavataura kuti sisi chiprofita chamakuda kuita ichi hachisi chenyu. Eh. Handiti? Mushonga wamakatora maida kun'anga. Asi nhasi uno makuita chi? Chiprofita. Chiprofita. Saka mama akuita jerasi. Eh, jerasi. Saka maita jerasi muri makapa. Eka. Vachiti kuvanhu vanoenda kunobatsirwa, ibvaiko munotamisigwa nguva yenyu hakuna zviri Eh. kune muchingotamisigwa. Jerasi boss mbiri yanga yakutoenda. Panonyepa. Asi ipapo anoto ndino ipapo ndino. Saka pane zvimwe zvinhu zvavakavavengera. Ai, Ipapo. Eh. Panonyepa. vari kunyepa, Ari kuhwanda. vakuda kuzodza. Akuda kuzodza. Aya, muri kuti imimi mira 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 muri kuti imimi vari kunyepa kuti amai vako vakatora mushonga wekuchiprofita. Eh. Saka chakamira chakabva kupi? Chakabva kupi? Ini handizivi kwachakabva. Vakuudza kwasekuru vavo. Chikonzero nei ndiri kuti vari kunyepa. Saka Eh. wai maizopopota Sei nemi kuti vachirwadziwa? vanzi chipo chawakapiwa ichi hachifaniri Wakachipiwa kuuya nani? kwauri wakachitora kupi hachifaniri Eh, kuuya kwauri wakasati chaifanira kuuya kuneni ini munhu wemurume. Ndakudaira Eh. ipapo. Inini muno mumatare muno ndinobatsira maprofita. Munozvinzwa? Anouya achida midzi yamuri kuona yese iyi. Maprofita ndinobatsira inini pano. Maprofita anotoziva kuti uyu ndiwo maprofita, uyu ndiwo kuti aprofite, uyu ndiwo kuti vanhu vaungane. uyu. Pano ndinobatsira maprofita. Inini ndinotendera nawo pavari kutaura kuti ndakanga ndichimuudza kuti iwewe haufaniri kuita chiprofita. Nei? Mhaka nekuti kana uchinge wanotora mushonga wechivanhu, mushonga wechivanhu unoda kufambidzana nechivanhu, asi kana wakufambidzana pachechi ukawana anokuitira godo saipapa pawadaira kuti ranga riri godo, maprofita anofamba. Isu hatingakwanisi tese kureverera kuti kunyepa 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 nekuti hanzvadzi nehanzvadzi zvakaitika tanga tisipo tese kana nemi mamusipo. Amai ako vapenyu Handizvo. Havachauya pano. Kana Vachauya pano. Kana vari vapenyu. Aiwa sekuru. Vanouya. Havhare vachauya pano makagara. Kuvhara sei? Imi makavhara here pano? Hapavharwi pano. Vanouya. 24/7. Ah. Kana vari kunyepa mai vavo vachaita sei? Vachauya pano. Tichavada tigodeedza chiprofita chepi? Ichocho. Muchiona muno muchiprofita. Yeah. Vakotudza kuti mweya waMwari kana mweya waSatani. Musanyanya kunetsekana nazvo Nekuti izvi. ivo vari kuti hausi waMwari. Ini ndiri kuti vazukuru mirai, vazukuru mirai, ndikudze mirai, vazukuru mirai, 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 musarambire amai venyu. Aiwa, ini handivarambiri amai. Ini handivarambiri. Chipanda Yamai ngati mirai yemunhu asipo. Inzwa, inzwa, Chete. inzwa. Yemunhu asipo ngatimusiyei ozozvibvumira kana kuzvirambira Nekuti ega. zvazvinoita mangwana mukamhanya kudaira shoko remunhu asi Sipo. azouya agara apa. Akutaura zvekutaura nasekuru venyu zvavaita nehanzvadzi dzavo. Inini zvandinoita inini handiudzirwe matare ayo. Ndinoona ndoga maprofita anouya munhu umwe akatomboya naRobert. Ah. Akabva akauya ndarwara ndaroiwa, ndikati waroiwa nani? Kuda kwemhosva dzako dzawakaita apa nepapa nepapa nepapa. Handizvo. Saka nyaya dzemunhu asipo ngatibva taramba kuti ngingingi nenyaya iyoyo. Imi muri pano musati mapedza zvenyu. Tongoti zvataura sekuru izvozvo, aiwa pano hapavhari munhu tusamira. Yes. Mai vahama dzese dzichauya. Tinozviziva kuti ukanzi amai vanoroya panonetsa kugamuchira. Mirai tafamba matare akawanda. Kana mai Tigamuchirike. vari muroyi, inini ndichaudza kuti Yes. ende vachazvidaira. Iwe unozovarambira zvako kumastreets. Sekunetsana kwandiri kuita nemurume uyu, nhasi raazuva rechitatu. Muri kupanzwa? Haasi akandiudza huroyi hwake uyu. Inini ndini ndakatanga kumuudza huroyi. Nhasi tisu taakumutongesa kuti waizoroya papi, wakanga wazobata papi. Kwakuda rada riri kumutongesa. Achizvireururira zvake. Achizvireururira ega. Asi pakutanga nyaya inenge iri kwandiri. Ndiye ndotanga kufumura munhu, ndafumura munhu, munhu ondidzorera mashoko nekuti ndini ndisingatauri ndega kai. Handizvo. Saka venyu vasipo vari kure, tichada kuona kuchena kwavo, tigoona kunaka kwavo, handizvo. Ngatimboitei. Yoda unoita question mark iwe uri mutimu. Ye, mira ndikuudze. Bvunza zvekwako kwete zvekwamai ako. Iwe watonzi newewe uri mutimu yekure. Mangwana ukada kunyanya Saka bvunza zvekwako kuti nhai sekuru, nhai sekuru ini pamakatibatanidza naamai vangu muchivapa mushonga wekuprofita, inini ndiri pa. Siyanai nazvo. Nekuti munogona kufurirwa nesu ini ndichinyatsodaidzira ndichitaurawo nemi kuti ee ee ndizvo mangwana munopara musho mazvinzwa. Imimi mai venyu kana vachida vanouya kumatare kuno navo mwese muripo. Ndimi munoona vazvuzurudza. Vozvinzwirawo vega nenzeve dzavo vachidaira vega. Imi hamuchakwanisi kuti hee mhai saka munoroya ka aiwa. Handizvo. Ngazviperere pana. Handei Vana sekuru tinobatsirwa. ava ndakuti mudaro nokukusirai nguva nekuti ndisekuru vechirume. Mazvinzwa? Ehe. Asi mumashure mazvo toda kunzwa nyaya yakanaka tichizowana pekutangira nepekugumira. Kuti tagumira apa. Kuvaka chinhu chakanaka. Yes. Ndicho chinhu chatagarira tese pano. Pano. Hatina kugarira kuti tiite mahumbwe, hatina kugarira kuti tibvunze nezvekwa sekuru vasekuru vasekuru. Dambudziko riri pamhuri yenyu iyo yakazvidai. Muri vana vevakwasha handizvo. Ndo pandakaita chikadzo napo kuti sekuru ngenyi imimi muchishereketera vana vevakwacha kuita chipini, nekuti mwana wemukwacha handiwe kudaro, mutorwa handiwe ropa rani. Makadii kuzviita kuvana venyu vakati wangu mushonga unoshanda kuvana vevakwasha? Murubanzwa vakandidaira ava nemuromo wavo vakati wangu unoshanda kuvana vei, kune wangu haushandi. Ndoda ikoko kuvana vevakwasha, kupfidzisa vana vevakwasha, kutangira matambudziko avanenge vakaita nehanzvadzi dzavo kusvika pavakwasha vavo, wozosvika vamuri vana nhasi voti muchakaura vana venyu ivavo. Ndizvo zviripo. Saka sekuru enderera henyu mberi. Mwana ageza mvura yemushonga wakanga wamapa hanzvadzi yenyu, ndobva zvazoita sei? Ende zvaizoibatsirirei pabasa rehanzvadzi yenyu? Kushandisa mwana ageza mushonga. Ndo pandakanga ndati aende kumwedzi kusingaperi. Iyeyo. Saka kuenda kwake chiprofita chichisumuka. Hachisi chiprofita. Icho aichochoka mabasa avo right. Mabasa avo achiita sei? Achifambira. Achifambira mberi. Pedzisai. Atenda pane wechituyo. Tenda. Hande pane wekubulawayo. Makamiteyo. Haubulawayo. Wekubulawayo ndiye akanda uyo ndakangonokorawo shoka ndobva ndangomushandisirawo mushonga sezvo ndobva ndamupa unogeza ndobva ngoita zvaari kutaura kuti ndakaugeza hatina anonditaurira. Kuti haa kuti tiramba achingoteera. Mama apo mushonga kuti anogeza kuzvitezi. Ndaiti asemwe nemurume wake. Asemwe nemurume wake. Pamakamupa maimuti ndiri kupa mushonga wekuti usemwe nemurume kana ndiri kupa mushonga wekuita sei? Ndaimupa mushonga wekuti aramba achigeza asemwe nemurume wake. Aa, pamakamupa mushonga muri kuona mushonga iri muno sekuru Shumba kana vachitipa mushonga kuti ndiri kupa mushonga wemusana wekuti bonde rigoita zvakanaka kumbawo. Saka muri kuti imimi pamakamupa maimupa mushonga wekuti ndewe makamunyepera kuti ndewei wakaita kuti asabvuma kunogeza. Akauya achiti ndinova jeko. Ndobva ndamupa mushonga uyu. Muchitosaini kuti hausi mushonga wejeko. Mushonga wekuti asemwe nemurume. Asemwa nemurume kuti mugoita sei? Ndodanana naye. Hakuna kudanana naye seko. Ndirare naye. Ndirare naye. Handiti. Hande pane muzukuru arutsikitsira pasi. Anonga ane dzakewo dzaari kunyara panapa. Taurai sekuru. Pane uwe muzukuru. Mai avo vakauya kumba. Vaine Mai vapi? Mai vake avo. Vachiti ndoda kusunga murume. Vaine umwe muprofita wakanga abva pahondo. Indobva ndavapa mushonga mai avo. Vakati hamunhu wandichanopa kuti ape baba ndihatu. Mazita ndo andakangama uyu. Iye iye ari panapo. Zvikanzi uyu ndiye wandinomupa mushonga uyu nekuti ndiye anoengana nababa. Ndianda sei? Anoengana nababa. Uyu anoengana nababa wake. All right. Ndamai vakari kutaura. Ndamai vake vari kutaura. Dzoko nzoko zvadaro ndavapa mushonga. Ndakahoti ndadamwa kwaMutare. Nemukwasha. Akati mukwasha bambo ndakasungwa. Ndakati nei? Kanzi zvandiwo zvachazviiti. Mukadzi akati ndauya kotora mushonga kwenyu, abakwa kuchechi uko. Nda mushonga ndakabva nawo kwasekuru, abakwa kuchechi. Saka akati ndokusunungurai. Asi chakazoitika chekuti pavakauya nemushonga maprofita aya akanga azvibata akati idyai mose. Kwai ndobva tati ina ndingadyi mushonga uyu nekuti kana tikafa tose ndobva kuramba mushonga uyu. Mupasha. Alright. Mupasha pandakataurawo naye ndava pamba chero mukamubvunza aripo mashoko andotaura. Mashoko aari kutaura sekuru ava ipapo vari kutaura chokwadi. Because pandakasungwa ndakazoona kuti zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Ndokubva ndabvunza madzimai avo vachibva varamba. Waramba saizvozvo ndakagara ndofunga kwemakore mairi zvakadaro. Makasungwa. Ndichibva ndazoona kuti nyaya iyi haisisi ndikasatozvifambira hazviiti zvakanaka. Ndopandakazobatirwa nemuprofita vari kutaurawo. Kuti aiwazve wakazotaurira ivava mai imi makasunga murume. Zvamakasunga murume endai kumba kwenyu. Munotora munopuhwa muti pamakapuhwa muti wamakasunga murume uyu. Muuye nawo mupe murume uyu adye kuti asununguke. Right? Mai wakati shuwa ndinoenda kunotora muti uyu. Ndikati zvakanaka. Inini ndakatsvaga mari. Ndokuapa chiendai. Ndokubva waenda. Waenda ndokubva wasvika kuya ndokubva wapuhwa mumwe mushonga wauya wekusunungura uya. Ndokubva wadzoka. Wadzoka inini ndibva ndati aiwazve handitangi kuuya mushonga uyu. Ndisati ndaenda kune anovheneka kuti ndindoti mushonga wakachena. Wakamira sei? Ndokubva ndaenda kuya kuya. Uya wakabva azochinja statement. Because akanga ati kana mai avo vauya nemushonga wavo kukusunungurai, tinoti iwewe tanga kuhya muti iwoyo. Kana adya muti uyu mai avo tikaona wadya vachirarama iwe tozokupa muti iwoyo iwe iwe tozokupa muti iwoyo uchizodya. Saka pandakazodzoka abva achinja statement. Zvikanzi aiwazve iwewe nyarumwe siya zvakadaro. Iwewe kana wangomuti yaakaramba iwewe siya zvakadaro. Kana kuti mumanikidze kuti ngaadini ngaadye. Inini ndibva ndazofunga ndikamumanikidza kuti ya mwana munhu unofa mangwani. Anonzi auraiwa nani? Nemi. Ndobva ndatora muti wabva ndakira musitoro mumangu mandagara. Ndopakazosvika apa. Sekuru hondo iri panapa ndeiyi ndeiyi ndeiyi. Asi takazotuma hanzvadzi yenyu kuti iuye inotora muti iwoyo kuti undisunungure inini. Saka muprofita akazochinja statement. Saka ini ndakabva ndati mushonga uyu handiushandisi. Ndakaukira musitoro mangu. Ndeuyu ndobva ndatora mushonga uyu ndobva ndavapawo. Ndeuyu sekuru muti uyu wakatoti unza itoni ndobva ndavapawo. Vachibva vabereka mushonga vabva vatsenga zvikanzi haushandi chinhu chifumuro ichi. Asi ndo wanga wapa hani manza. Saka hamuna kuzosunungurwa? Ndakazongo Alright, ndizvozvo. Asi maisungwa asi muri reza? Ndisimbori reza. Kana. Baba. Munhu angosungwa. Ipapo, ipapo futi ndisati ndaguma. Ndibva ndanongoti kiri. Ipapo ndisati ndaguma. Tapfuura yemushonga iyoyo ndakambomhanya mhanya kuti ndibatsirwe zvinhu zvangu zvikanga zvakuita right. Ndobva ndagore rapera rino iri apa. Ndakapuhwa mari yangu inoita 4000 yekuti ndinobvisa kunoroora. Ndobva ndaenda nemari yangu iye. Ndakaenda iwo wakanga watanga kutungamira madzimai wari vairi. Ndobva ndazoteerawo kwasvika kwabvisa mari yangu iyo zvakanaka-naka. Ndapedza kubvisa mari yangu iyo zvakanaka ndiri kutonzwa kuti ano ndiri mushengenere. Asi ndobva ndavasiya variko ndikati kumba hakuna munhu regai ndimhanye kupi kumba. Ndobva ndaenda kumba. Pavakazongouya iwo ndoona zvinhu zviya zvatoshata futi. Masungwa futi. Gore rabva kupera rinei. Ka munhu ava n'anga yavo iyi. Ndosaka ndikuti sekuru apa vari kutaurawo chokwadi. Handiti. Hande pamuzukuru ndio Ndine mubvunzo sekuru. Kunene? Zvakaitika gore ripi ava kuti ava vanouya nemushonga wavo painini? Bvunza mai vako ivavo. Aiwa, ndiri kukumbirawo kubvunza ipapapo ndinodawo pandoda kuziyisisa kuti izvi izvi ndezvegore ripi ende ndandine makore Inzwa, inzwa, iwe uchapiwa iwe namai vako. Wakapiwa. Saka zvanzi iwewe ndiwo waifana kupiwa. Kwazi wakatopiwa yakatopa baba. Mautokanganisa nyaya. Ahora. Aiwa, ndizvo Inini hongu here kwete. Kutaura izvi. Inini ihungu asi sekuru ava. Ihungu papi? Ihungu papi? Papi? Taurai chokwadi. Regai nditaure. Sekuru ava kana vachi ini ndinotosimbiswa kuti iya zvanzi yetu one chete. Kana vachinyepa vachisiya zvavanenge vakaita ivo. Isu kana yangu ndaichida kutopi kana tatapedza zvinhu zvedu ndaida kutozvibvunza kuna sekuru kuti inini mushonga wandakabata ndiwo here wakasunga baba nemapirwo andakaita. Makapiwa sekuru vati mirai sekuru vati makauya makati muda mushonga wokusunga murume makapiwa mushonga wokusunga murume saka muprofita akanobata pagedhi kuti makapiwa mushonga wokubata murume saka muri kuti sekuru vari kunyepa papi? Sekuru vanonyepa sekuru regai ndikukudzei izvozvo. Saka murume Mirai sekuru. Mirai, inini mushonga wandakashandisa kuna baba ava handi sekuru baba. Inini ndakasvikawo pamurapi pandakasvika. Muri kuti mirai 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 asida kutora zvevamwe vasipo. Muri kuti imimi hamuna kuenda kuna hanzvadzi yenyu muchikumbira mushonga. Ndakuti idzike ichiuya kwa. Pindurai mubvunzo wangu. Inini sekuru pandakazoenda ndichiti inini baba kuti aiwa mudzimai wangu wakandisunga. Mirai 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 mamaimi hamuda kupindura mubvunzo. Makaenda here kuna hanzvadzi yenyu mukati ndiri kuda mushonga wokusunga murume wori kana kwete? Handina. Maipiwa wei? Inini pandakazoenda kuna sekuru. Hanzi nasekuru maipiwa wei? Muteerera Inoda kupindura. Inini mushonga ndakapiwa nasekuru ndicho chifumuro. Inini Vaenda kumwe kwavakanopiwa uyoyo wakazokonzera kunosunga. Havana kuupiwa nasekuru vakazodzoka votaura kuti uko kwaita nyaya dzakadai vakapiwa chifumuro. Inini ndikanotsvaga murapi. Aiwa iwe iwe mwana wamai ava iwoka usarambira amai vako. Nyarara. Amai va iwe sekuru vati amai vako vakauya vachida mushonga wokusunga baba wako. Urikupindira papi iwe? Aiwa ndinoiziva nyaya iyi yakauya. Wakaenda namai vako, wakaenda namai vako kuna sekuru. Mira mira, wakaenda namai vako kuna sekuru. Sekuru, iwewe mwana munyarara. Inini pandakazoenda ndichida kunoti ndinotsvaga murapo uya wekuti iwewo mushonga wakandipa wakandisunga. Ndipo ndakasvika vakati kwazi munhu uyu wakanofira kujoni ndo vakatonditaurira. Ka zvinondoita sei? Sekuru ava? Ehe. Ndoita sei nhai sekuru? Vakati ah rega ndikupe chifumuro. Ndochandakaenda nacho ini. Baba ndava. Saka vakazviziva sei kuti makasunga murume? Ndakazviziva sei? Ah, ah, vakataurwa zvine mukwasha wavo. Aiwa. Eh. Mukwasha wacho pane paari kutaura kuti makabatiwa mukafamba makadai mukafamba eh, magedhi. Kuna sekuru. Ndi ndi ndiro gwara racho sekuru. Ndiro gwara racho ndoda kutaura. Sekuru zvavari kunditaura kuti ini ndakanoti ndipe mushonga wokundisunga. Oh, zvinotaurwa nemurume wenyu right. Eh, zvinotaurwa nemurume ichokwadi. Asiwo eh, izwai se mbuya isekuru. Rega ah ah baba. Baba mukandidaro zvenyaya iti zvakanaka. Ndajekesa nyaya zvakanaka inini. Eh, asi kuti muzoende kuna sekuru. Kungotenda kuti Kutomirai. Kuti muzoende koti kuti muzoende kuna sekuru muchizopuwa chifumuro. Ati mama taura nyaya yenyu ndakakanganisa zvakati saka ndoda mushonga wekusunungura. Zvichireva kuti makasenza basa renyu makaziva kuti asi handina kunokumbira kuti pasekuru ndinoda mushonga kunosunga Izwa izvi ndopendiri kuramba. Nhai sekuru, hanzvadzi yenyu yakauya kwamuri kangani? Pamusoro ini pandiri kutanga ndiri kunzwa hangu apa panyaya iyi. Mai ava vari kuti panzi inini ndakaenda kunopiwa mushonga kumwe. Asi sekuru vako vari kuti amai vako vakauya ndakavapa mushonga. Vari kunetsana. Vapiwa mushonga kumwe ka. Waku vanzi vasunga ava handiti pavakasunga ava vakuchida kusunungura ndopavakaenda kuna sekuru sekuru ndopavakapiwa nasekuru chifumuro Tazvinzwa zvese izvozvo. Asi sekuru vari kuti amai vako vakauya kwandiri ndakavapa mushonga wekusunga. Vakazodzoka kechitunda kwavapa chifumuro. Ndivo vari kutaura. Manyepera avaita vaya kuti kwazi wewe ndakavapa uroyi ndio manyepera vari kunditi. Ngavataure. Ko mushonga makapiwa muchiti mozopa mwana ziwe. Ko mushonga wako wawoda kusunga kusunungura murume. Ndimo makandipere sekuru. Urambazve. Eh, ndingamunyepera here sekuru kuti ndimo makandipa? Nhai nhangwe, asi ndinoda kumbokubvunzai. Sekuru ava vakambokuti mainyorera. Amene handina kuona uchitema. Ndati sekuru ava vakambokuti mainyorera. Handina kuona Havana. Akakutema inyora ndiyani? Eh, handizivi. Hamuzivi? Eh, asi ndinongodziparwa ndaparwa zvinyora idzo. Munoparwa maparwa. Eh. Mungwarire kuti matara ari kupedzisira ikoko. Ndagara ndakuvimbisa. Zai musi wamakatanga kuuya uya uya. Asi ndakati regai timbogadzirisa nyaya idzi. Dzirikuitika dzipere ndozosimudza henyu. Ndizvozvo. Tinozvikuza sekuru tinoda kutopona. Yawa nekuti pamatotanga kutaura dzasekuru dzasekuru. Yabva radzoka shoko riya kuti aizve mai ava vanga vaine nyaya yandaenda kuvabvunza kuti nyama dzenyu dzese dzakazara nyora. Nyora idzodzo kana dzichitaurwa dzinonzi ndedzeure kwamunofamba ikoko. Ichokwadi sekuru ndizvozvo. Kwamunofamba ikoko muri kupanzwa inenge ichinzi ndedzeuroyi handizvo dzichinzi ngadzibviswe dzabviswa asi dzinoramba dziripo. Saka ndiri kudzokerazve paya panga pachitaurwa nasekuru kuti aiwa tiri vatatu tinozivana. Ndipo pandadzokera ipapo. Mai venyu ava Kubva musi wavakauya ndakavataurira vabvunzea ndikavati imi matare enyu ndichadzoka ndokuudzai kana hwama dzese dzaita sei kana sekuru vapapi ndichange ndichikutaurirai inini handaivepo kwamainotemwa nyora idzi izvi zvemushonga wekusunga murume wenyu makamusunga nechinangwa pamwe chekumuda handingazvizivi tiri kutaura nyaya dzine ukoshwa muupenyu mangwana mhuri dzirarame zvakanaka nemi wacho munofanira kuparwa nyora dzeuroyi imi makara ipapa mhaka dzakazara mwiri wese chipfuwa kumashure kwese kwakazara ndaikuringidzai zuva nezuva zvangu ndichitarisa kuti amai avakaremerwa chaizvo mhaka kushanda basa munoshanda imba yacho yese ndeyevaroyi woga woga Ah, sekuru handiti muri kuzvinzwa pana ndichikuudzai kuti musadaire nyaya dzamusingazivi mai ava muri kunzwa zvandiri kuvataura vachidaira mangwana muzive zvekudaira imi varoyi vanobatwa neni pano kwete nemi uyo haataure uroyi hwese ndini ndinomutaurira paanopotsa pese ndini ndinomutevera nzira dzake saka ipapo pavabereki venyu nyarara zvenyu Kwete kuti ndinoda kuramba ndoiziva nyaya iyoyo. Havatauri zvimwe. Ah, eh. Ndofunga ndambovatsiura ngavataure. Eh, hanzi ta iyo nyaya ndoiziva mira ndipindire. Munogona kuuya mese muno muchiwirirana chaizvo. Kana uyo ari muroyi ndini ndichamuudza kuti iwe uri muroyi. Ndiri kumbomirira sekuru vachimboropodza zvaari kutaura izvi. Hazvire kuti ina handina mazwi nemashoko. Ndiri kumirira kutevera zvangu kuti vari kutaura chokwadi here, vari kunyepa here, vari kufamba sei. Ndiri kumutevera mashure mavo, handingoka ndiri kutowowowo kutaura nekuti matare angu ndeekutsika, ndozoudza munhu zvakatsika anzwisise. Apa ndakupai muenzaniso amai venyu vamwe chete vari pano kuti ava vamwe vari papa, saka mowasimuka here movarova zvamamuita sekuru? Ava mai vamwe vanouya vari apa, vamwe vari papa ava kwete. Makaroyani? Rega ndina kuvapandira matare, ndini matare, ndini ndaitaura. Asi doro maitobika zvenyu nehanzvadzi? Bika doro rematuzviya. Doro maibika nehanzvadzi muri vatatu? Muri four, muchipira, muchiteketera? Vaipira chiko chavaipira? Kupira tsvina dzedandiri mumashure make achitonda nyaya yake achiitaura, ndokuona hangu kuti hehe, ndo murongwa uripo sezvo amai avo ndandakavaona kare, ndichibva ndanoti neipapa panofanira kunge pachisukiwa ipapa, pane nyaya. Ava vakasukiwa vega apa, ire imwe dambudziko riri papa haripere. Ndikutaura namai vangu shauri, hariperi dambudziko, richaramba richivirikidzana. Mhaka nyama dzavo dzese dzakatemerwa kubva vachiri chana kusvika izvezvi vachikura. Havagumi mun'anga ivava, asi vanoti vanoenda kuchechi. Ava mai tsoka dzavo idzi idzi dzakapinda n'anga dzakawanda idzi, vachituta mishonga, vachigadzirwa ivo panyama. Handisanda Hongu, kwete ishumba, handisati ndapedza kutaura navo bamai, handisati ndambotanga kutaura. Tamabvunza changamire pamataura ihongu ati kwete. Zvanzi nachangamire, mun'anga hamubvire netsoka dzenyu idzi. Aya maenda kunoitei? Chakada kuziva kuti hongu ati Iwe kwete. Murume, shoko rangu ranezuro manheru ndichikwazisana nevasikana ava, handina kutaura here kuti tichapedzana zuva remangwana? Makataura, sekuru. Handina kutaura here kuti remangwana ndo randichapendera, asi ndozosimudzira hangu mbaimbai? Makataura, sekuru. Ndizvo? Ndizvo chaizvo, sekuru. Mhaka handina kumbotaura here musi wamakagara apa ndichitaura nenyaya yemwana uyu, mukadzi wako achiseka, ndikati ende zvakaoma, tichaonana? Ndipo pandakabudisa muromo wekuti ini ndichakuudzai matare emusha wenyu muchinge mapedza nhau dzevana idzi. Ndizvo chaizvo. Ndakaziva kuti uri kugara nemuroyi mukati memba, muchidya mundiro imwe chete, asi hausi kuzviona, hausi kuzviona kuti vanhu vaviri ava. Mwana iwe hana kukuudza here musi wekutangisisa ndoimba Robert wanga uripo? Handiripo. Tichitaura kuti munhu uyo nasekuru ava vanozivana vasati vauya pano. Vakatoti pane secret, wakati nzoke. Handina kuzvitaura? Zakanzi vabereki vako vane secret nasekuru. Kuna sekuru. Ndakazodzokorora mashoko akataurwa nachangamire. Vatatu kudai, uyu neni neuyo namadhuro uyu. Handina kukuudza here kuti mai vako nasekuru vane pavanozivana? Pane secret. Ndiro, changamire. Handina kutaura? Ndiro, tateguru. Saka nhasi usati pane pamwe pekuchenamira sekuru kuti wane zvavakashanda ipapo, ngavachenamirei chaizvo. Handimbokurambidzei, itai zvamunoda, muti sekuru sekuru, handizvo izvozvo, asi pane pamwe pandakabatanidza ini pandanga ndisati ndataura, panda ndakamirira zuva ranhasi. Ndipo ndipo Robert, ndikati kwete, hongu mwana iwe wauya nedambudziko randiri kutaura pano, asi pakati paamai vako nasekuru vane imwe nyaya vanoziva panyaya. Vakabva vatotaura kuti amai vako havangakuregere uchienda kuna sekuru vako, amai vane pfungwa chaidzo chaidzo, asi nekuti pane chinhu chiripo. Ende vauya pano mai ava, ndiri bishi mukutaura kuti ndo zvakasangana nemwana sekuru. Ah, vachiseka, ndiri bishi kutaura vachiseka, ndikatarisana namadhume, ndikati wazviona zvandaitsanangura musi uya? Aiwa, ai mhuka hai inobatirwa pachinyiro, chimira uone kana vanhu vachinge vapedza kuuya, tobva taibatira pachinyiro, nekuti maka ndo zvandinoita izvozvo. Handingobhanhiri kutaura chisingazobudi mangwana, ndinotaura paine nguva nemwaka wazvo. Sekuru hongu vane pavakatadza, asi sekuru vane mazokuru ari muimba umu avanozivana nehanzvadzi yavo. Mwana uyu achiri ega uyu, ndiwo ndakataurira, uyu aivepo, uyu aivepo, vaive vapupuri muno mumatare. Nanhasi chivhitivhiti handisi chiripo, Robert? Chiripo. Chinotaura zvemashoko andiri kudini? Amuri kutaura. Andiri kutaura kuti sekuru naamai vako mwana vane pavanodini? Pavanosangana. Pavanosangana, ndipo pandiri kureva, ndo pavanosangana ipapa, pakumuka usiku ipapa vanosangana ipapa, vanosangana pakumuka usiku apa. Vanosangana ipapo vachifamba wese vachiinda, mumwe ananga akadai, mumwe ananga akadai. Imi vangani vakakubatai hure imi? Pasina hanzvadzi yenyu ngatimboiiseya. Vangani vakakubatai hure vachitaura nyaya dzehure muupenyu hwenyu? Vangani? Ah, vakawanda vachingoti makasotemerwa nyora. Eh, gai ndiri mwena. Vasikana vaya vachiri muno. Vasikana vaya vachiri muno. Vachiri muno here vasikana vaya? Mangwana vadzidze. Mukabatwa muroyi mumwe chete mumusha. Unondibvunza changamiri. Ndivo vega here ava wamabata? Ndivo vega here vakachanja? Ndivo vega here vari kutiitira izvi kana kuti zvimwe vari kuita zvekushandiswa kana kuti nekuti ini ndinogona kupatsanura huroyi kai pana sekuru ini handina kumbohwanda kuti vakapiwa nemunhu kana kuti vakazodini ndakanyatsovaudza kuti huroyi hwavo ndehwemaoko ava havabvunzera muri kubanzwa vanoita futi zvinoita sekuru wenyu nemanjava vachinobata mishonga yavo vachipinza musha vachinobata mishonga yavo vachipinza musha uko vakatemerwa shavi nekureya kubva vachiri mwana mudiki uko vachipfeka magemenzi nyora idzi hadzina kutanga kuzivikana nhasi idzi dzine makore nemakore asi handisi kuti imhaka handi mai mai kana ivo sekuru venyu havafi vakatadza kuita ukama ukama hwagara huripo asi ngatitaurei chokwadi tataura chokwadi toona kuti mhuri dzinopona sei ivo vanorarama sei mhaka nekuti tikavasiya vakadai so vari kuramba vachienderera mberi chokwadi ende zvakudawo kwavari kuti vada kana kuti kwete sekuru vaenda vakanotora zvinhu zvavo vakati ini chakambiri ndavazosarenda ava mai vechiprofita havapo takati ngatisiyanei amai venyu kana vachidawo Muprofita ndiani amai ava manje ava mm. chavo kutemerwa nyora dzavo idzo dzekumuka usiku idzi nekupembera vachinobata mishonga yavasingazivi kuti mangwana inozopanduka yamukati memusha ava kana utsinye chaiwo pakati pemwoyo wavo wanawo amai ava mm. kuri kunzi kuisa mwoyo wavo apa kuugadzika wakasviba kuti ndo vakazvifunga zvavanenge vafunga inguva iyoyo vanenge vatozvifunga vakazvonda munhu panguva iyoyo vanenge vamuzvonda handizivi kuti mwoyo wemhuri iyi vakanyatsobva kupi unozvonda baba venyu vari kupi vanga vachitaura kuti hanzi kudyisa kudyisa kwakuchitaurwa sandi kudyisa kuti murume asaende kune mumwe mukadzi eh. Sandi kudyisa kuti murume asaende kumwe mukadzi ndokwaakasungirwa uyu inenge eh. kuti asapembera achienda akafamba uko azvi manje vakabva wazvishaisha bva wasungwa naivo mumba macho menyu kugadzira ko kusara musina kana chinhu naivo wacho vanga wapa nzara ndozvinoita vanhu vanofambira kwavasina kuswera ichokwadi here makazvisungawo handiti ka mm-hmm. eh. right sekuru mapedza vazukuru venyu vari munomu handiti mumwe uyo ari kujoni ndowamati makati asadzoke anonzi anu ari kujoni anakati asadzoke ndi takavarasha takavarasha mumwe ndowamakati aite sei asi mumwe chete here ari joni ah, ndomwe chete ndo ndakangoreverera kuti asadzoke kumusha mm. asachengete vabereki abereki asisina vakashaika oh. ko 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 imi ndimi sekuru chete masara mm. ko kuti angodzoka achengete imi aindishungurudza oh aititi aifamba asi aifamba achikubatai eh. mukati arega ndipedze newe oh. sekuru chako kwavo wamakaita marumbe vese ava ava vavo havasi kukushungurudzai vapi avo wamakaita marumbe vese havasi kukushungurudzai vana innocent aiwa ndambonti watabva kutaura kakuti wamakaita marumbe imba yese ndo andiri kureva kuna tava wavakushungurudzei naruby na uyu uyu watinoti tava chero pafugwa mai vake chaipo haana kubuya eka kwanda akanzi haasi fanira kuuya pafugwa mai vake chaipo haana eh. kukwanisa kuuya nanhasi ndofunga azivi guva ramai eh sekuru vati ndakamuti haatsike kunzi mm. muri kuzvinzwa zviri kutaurika mm. saka uko makaita vana chete uko ndo vamakaita kuti vaite marombe vese iva mm. Hazvanzi yangu ine 20 years mm. yandotevera isati yadzoka. Kubva pakafawo mai Eh. akabva angoenda akaenda. Ari Joni. Ari kuJoni. Sekuru, hanzvadzi yeuyo makamuitawo chii? Aya, hanzvadzi yeuyu hapana chandakamuita. Hanzvadzi yeuyu kubva pakafa mai akauya akabata mavoko ndobva angodzokera. Uyo akawanikwa nemunhu weHarare ndiye anaye kuJoni ndiye anomurambidza kuuya kumusha. Mamunini chekuita. Ndimwa wotoziva nekuti motaura mose pamawhatsapp ini handitauri naye. Alright. Eh. Asi kopa munyama nyama hamuna kumupa zve. Uyu anobunga Ah, mugomusiya yeye zvaita sei? Iye unoti kwai ndakapiwa mushonga nasekuru Eh. ndakauya ndichibata mavoko pakafa mai. Eh. Akuenda zvikanzi muzukuru omushonga welaki. Pamunenge makaforera basa audio yake irimo Iwa mushonga wekuromba iwe. Zvikanzi paunenge wakaforera basa ndiwe unotanga kutogwa. Eh. Asi hanzi chaindinetsa ndechekuti takafora takawanda mapurisa auya kusunga ini. Tikadero futi mapurisa auya kusunga hanzi kusvikira mushonga uya ndaurasa. Ndarasa mushonga uya. Hanzi musi wandakaurasa ndakaita dzungu rimwe handizivi kuti ndakanomukirepi. Sekuru, mushonga wamapa kamuzukuru ndiwe. Audio yake irimo. Mushonga wandakanga nda- ini mushonga wandakanga ndakapa muzukuru yaipfunyuka mupeta igumarara renhanzva ndo randakanga ndakamupa Eh. Remapurisa ndo randakanga ndakamupa ini. Kuti asungwe. Hai, ndaitivo mapurisa asadii. Asi iye kaari kuti ndaitosungwa. Panapa tinenge tasangana n'anga dzese. Uri kunditaura iwewe kuti gomarara renhanzva rinotsvedza. Uri benzi remunhu uya pano. Uya kuno, endera kuno. Ndidi zvekutaura zviri kureba shamwari. Utsvedzi wekoko. Oh. Nanzva. Imbonanzva. Ndiwo mufananidzo wandakukupa imbonanzva tione. Hauurayi bananzva iwe. Uri kuita sei mukano? Uka uka uri kuita sei? Unonamira. Unamira, wokutsvedza. Eh. Kunge derere. Eh. Right. Wakona. Iyi. Ndomushonga wawataura pano. Amisho. Unozoita sei mushonga uyu kupa munhu kuti ndewe rake kana kuti ndewe kushamba iwo uchitsvedza mhaka upenyu hwake hwese nechaabata chese chinochingodini inini handitoupi munhu kuti shamba handitoupi munhu kuti ita zvakati ndinomupa nhamo nematambudziko pamwe matare edzimota pamwe chinyi chinyi zvimwe nemusana Kuti unozviziva iwe. kuti zvitsvedze. Waakupa muzukuru mushonga wakadai kuti ndewe rake iwe ka Taurai. Pindurai ipapo. Hai, ndazviwana sekuru. Ah, ah, taurai chokwadi. Kwete Chokwadi chaicho. mati muzukuru makamupa mushonga weraki. Sekuru vakati kunyepa. Saka wanga uri mushonga wechii? Pamakapa muzukuru. Kana muchida kana makamunyepera semanyepera makaita uyo wokurambwa Basi, nemurume. zvapera. Taurai ipapo. Ndaimunyepera. Eh. Ndainyepa mbuyu sekuru. Zvapere. Eh. Muenzaniso wemushonga wataura ndakupa. Ukataura futi umwe ndikupa umwe. Eh, motonyepera isusu tingazive kuti mishonga inoshanda toziva guchu chete. Arunyazonanzvira anotoziva kuti mumwe wacho unoshanda chii. Pamwe tochachinyeperwa kuti guchu racho. Uripo here mufufu? Wakazara panze apo unoshaikwa ni. Sekuru hazvinakidzi. Ndakumboita serious na. Saka mese kana makapiwa mishonga nasekuru Mushonga venyu. wakadaro. Mushonga wokuti uyu mushonga ukapa iwewe chaidika kupa kuti geza nhasi apa. Zvese zvauchabata mukati memaoko zvese zvatopera. Zvatopera zvavharika ipapo hapana chichaenda mberi. Woti hanzi ndakapa munhu mushonga werari. Eh, acho hanzi ndaisungwa ndini pavanhu vose hanzi ndikapedzisira audio yadoisa nhasi Hazve audio ya Akati zvinozvava ndaisungwa kutaura. ndini ndikapedzisira ndaurasa musi wandakaurasa hanzi ndakazongomuka ndakombewa nevanhu handizivi kuti chii chakaitika. Ende waive vega here? Handiti anga achireverera neimwe yacho kuti zvisangane zviite zvakanaka. Eh. Wobva apa kamuzukuru. Eh. Muzukuru oo kumabasa. Nemi wacho maamuri murimo wasikana. Munhu akadai so angakupe mishonga yaakakuvengai badzi anosekerera muroyi manje anokwezino iri. Ndosaka vaitaura kuti sekerera. Anenge achikuda chaicho. Wa munoona akati kwindi uya achikutsamwira achikuvenga uya. Aiwa asi. Uyu wepedyo waunodya naye muti vachikusekera ndiye anogona kutokutambidza mushonga ukato. Vamwe vacho makatiza zvekutopiwa nemaoko vachikutonziwo. Enda unogeza. Oh, enda unogeza. Oh, ishamba. Oh, ita ndeve. Motanga kuteera, mobva maenda futi kwasina sekuru. Sekuru ndakuteera. Ndadzokazve. Eh. Sekuru ndakutevera. Ndakutevera. Iyo nyaya yekutevera kuvasikana vese havana vana mai here vanokuudzana nasekuru nyaya dzekutevera idzi. Ini ndakanga ndovaudza nekuti mai vangu vakanga vashaya. Kwa madi kuenda kuna mai iva. Kwa. Plus vanenge ah, ah, wakadii kuenda kune ava? Ava vanogara kure kwaMutare. Ah. Ava ndo vandaigara navo mudhuze chero kwandakaroorwa kudhuze. Ah, matonoudza baba ivava kuti haa ndiri kutevera sekuru. Ai, ava vanambobvira vandirapa jekwa. Asi vakakupa mushonga? Ai, havana kubvira vandirapa jekwa. Asi vakakupa mushonga? Eh, asi havana Wei. Vanenge vachingotizve kana tikava sekuti pane pamwe pandakanisana nemurume wangu chidoita senge tarambana vakanditi geza mushonga wekuti murume wako akude. Makadiwe. Eh. Aiwa tinongoona kuti zviro hapana kana change tete tichingonetsa 3 days Ai vatomuudza kuti wakanga uri kuti vazvitiita wese. Vataura vega kai hatingabe tidzokorora iyoyo. Mishonga yakadaro. Eh. Kuenda kumuroyi wenyu kuzokumbira kunoroyiwa. Muhamati kuna sekuru aiwa wakomana sekuruka murume wangu anditengera imba. Ah, kana ndaane chiguruguru sekuru chekufambisa nacho eh. sekuru muzukuru wobva sekuru mhepo dzakaipa dzezokubata chirega ndikupe mushonga izvo vakuenda kunouraya chii ah, nhai sekuru kambobvunza eh, vazukuru venyara vatoitika nokuti pose pane chose chandaita kana ndiseni ndaivaudza sekuru ndatenga mota eh. sekuru ndatenga imwe mota yechitu sekuru ndatenga futi imwe mota dzangu dziri kuchovha murodhi asi maitikiro azvakangoita dzadoroverana dzoga murodhi kuita accident dzoga pachadzo handiti ava vazukuru venyara eh. vanga vasina kubatana pakutsvaga dambudziko rekuti vaitosvika pakutosema uyo akagara apa vakamuva akaenda uko vamukanda uko mira iwe mira eh, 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 mwana wende akauya kunoku asikana mm. mabatiro amaimiita machii akatitaurira matauriro akandiita ndoakaita kuti mwoyo wangu urwadze ndimuudze kuti chirega ndikutsvagire munhu ada kukubatsira munin'ina wenyu ada kuzviuraya mira ndikuudze ndakaudza kuti ndakukupa zvinhu two zviuraye kana kuti ndokubatsira mubvunze ereka ndaita zvekutonyora ndakaudza kana wafunga pfungwa yekukuuraya usataure neni yekuzviuraya usataure neni asi kana wafunga pfungwa yekuti ndikubatsire ndinetse ndikubatsire nekuti akanga asisina kana munhu one waaiti akaudza dambudziko rake aimugamuchira urikuzvinzwa mm. ndosaka ndiri kubvunza kuna sekuru kuti sekuru pane here zvamakanga makaita zvekuti mwana uyo abva asemwa nemhuri yese eh. iyo mishonga iyo inde kwairi ivi inoshanda yega izvozvo mm. inoshanda yega izvozvo unoshaya kana anokuchengeta kana anokutarira kana anokudii mai murambireiwo musikana unai mm. uyu munin'ina wenyu mukandidzana kudai mwana mudiki kudai ini pane pandakamuti paakanyora form four akati sisi ndafoila ndikamuti uya kuno kuplus aita zvemasports ndikati kuno kune maclub ekuti unogona kundosimuka nekuda kwemasports asi akandiudza akati sisi handingakwanisi kugara nemi nekuti ndinorwara marwariro andinoita hamungagoni kuzomanzwisisa anozviziva kana ini chero pandaitaura naye nyaya yekutanga uchauya rinhi kuno asi si mazuva ano ndichiri kurwara kana ndikange ndaita zvakanaka ndinouya kokumbotiwo uya uya tifambe kana aizouya ndopandaizoona aiwa inini paakandidza ndiri dambudziko eh. ndakati uya tifambe kana paakaenda kumberengwa kwatete vake mamwedzi yapfuura achiti ndiri kurwara ndiri kurapiwa ndikati kana zvikaramba upfuurewo nekuno ndimboona ndone pamainini ndipupurirewo ipapo uyai donditi asisi ah, zvandinonzwa hazvisi anoziva dambudziko rake rine 16 years makore gumi nematanhatu eh. richimunetsa ini ndakatanga kutaura naye muna kupera kwegore rapera muna mbudzi november nhasi tiri muna machi pane mwedzi mungani december january february march 4 asi ane 16 years mwana wenyu munin'ina wenyu achirwara hapana kana one akasumudza musoro orit tomboivhara tichiti mishonga nezvamanga makaitwa nevabereki venyu kuti musabatane kuti mubatsiriki asi zvigare makazviziva kuti kana mumwe aende dambudziko bata naye nekuti mangwana dai akava ari ega akacheneswa zvaienda pana uyu zvikuenda pana uyu mugozofamba muchimubata muchiti akatibatira mushonga iye akangozvichengetedza kuti zvibve chi pandiri ava totora nevi nevamwe vari panze vanoti sisi vangu kana ndikaodza kana nhingi ndikataudza kana ndikadzudza hadzidi kubatana nini ndo zvamaitawo pamwana mamusakada kubatana naye padambudziko rake ndopaakazoti mukoma robert ini nditoriwo mutorwa kudzinza rekwenyu ndatambura ndibatsireiwo nekuti hama dzangu dzakundikandidzana ndosaka nhasi tigere chi zvese zvamuri kunzwa izvi kuda kwemunin'ina wenyu mubvunzo wandiinawo ndeyekuti Imimi vasikana vahombe vese ava, pamakaona sekuru ava vachitora mwana ane makore masere ekuberekwa achinogara kuripira roora yababa vake, imi mai makatiiwo nazvo? Ah, isu mwana achiuya taingofunga kuti mwana asi zvakangoita kuti unogona kumbonzi ndogona kungotora mwana wemunin'ina wangu kuti ngauye agare neni. Hatina kuziva kuti kune matare akadai. Ndofunga idzi nyaya dzinozikamwa nevakuru. Hatina kunge taziva kuti mwana uyu ari kudii. Aendeswa. Aendeswa ku- Eh, eh, taingoti mwana anziona sekuru ngauye. Masazoti atoroorwa. Eh, takanga tisingazivi. Isu taizwa zvese kuti mwana atorwa. Eh, Takazvizwa kuti ko zvino kuti nhingi ari kwanzi kudzidza ari ari kuenda kwasekuru, kunogara taizviziva. Takanga tisingazivi. Unoziva here kuti nhasi ndo zvabereka matambudziko akadai pamwana? Sekuru venyu ndakavabvunza vakati ndakamutorera chinangwa chekumushandisa kuti aite mukadzi wangu. Vakanga varamba musikana mukuru vakati aiwa mudiki iyeyu ndotoenda naye ndowandinoda mhandara chaiyo. Mhandara. Vakamutora vakaenda naye kusvika mwana akusangana nematambudziko akadai vachimushandisa. Ndikabvunzawo amai vacho ava ndopandaitaura paya kuti vaingosekerera sekerera zvisinganzwisisiki. Ndava nekuti pamwe shavi ravo ranga rakavabata richinyatsotaura kuti zvinhu zvoda kuitika izvi zvakanaka nekuti shavi rinopindirana kusvika zvanyatsoita zvakanaka kusvika ivo vakasara vakadya sadza mumba vachiguta vachibikira nejaha ravo. Mwana ane makore masere ekuberekwa kacheche kakadai kari kumba kwevamwe, zvichireva kuti mwana uyu haana kuwana mukana wekuchengetwa naamai nababa zvizere nekupiwa rudo naamai nababa zvizere. Mwana akararama mukumbunyikidzwa, pamusoro pezvo ozombunyikidzwa nekusangana nechivanhu chimwe chaasati aziva muupenyu hwake. Kurevererwa nekunzi ngaakure, sekuru vachiita vati ngaakure ari kwedu kuitira kuti azoziva chikaranga chatinoita mumusha medu zvakanaka-naka. Chikaranga chacho ndoka ichi chairehwaka ichi chaakuzonge chaakubuda nhasi ichi kuti ngaauye akurire kumusha uku. Chikaranga anga achizochiziva kuti tinobata takadai mumusha, tinoita takadai, urombwa hwedu tinobata takadai. So munoti ipapa apa dai pasina kana rubatsiro kana pasina midzimu yekwake yakamuti apepuke, aizvifarira ari mumusha mupi kusvikira uyu achange amuroyi mukuru. Dai anga atogova muroyi mukuru kuzosvika mazera enyu ari mumusha imomo, aizonge aitova muroyi muhombe. Sekuru vakamufundisa, vakumufundisa zvese, vakumujaidza zvese kusvika akutokuroyai nemi wacho, munozviziva. Asi pamwe midzimu yake yakamunyumwira kuti aa chirega utsvage mubatsiri iwe, nekuti kudzinza redu izvi hakweti. Kusvika auya mwana semauriro akaita, kuri kuunganidzwazve nemwana iyeye nematambudziko iwaya, nekuti ndakanga ndaona kuti matambudziko haasi kubata mwana mumwe chete, ari kubata vanhu vakawanda nezvikonzero zvevabereki venyu vasikana. Icho ndo chokwadi chasingafi chakaputsa ukama. Vabereki venyu vane utsinye, utsinye hwavo hawahubudise pachena, asi hunobuda hawo pachena sezviva zvatakaita zuva ranhasi izvi. Mangwana hazvibare chinhu chakanaka. Imimi kugarika kwenyu zvakanaka, ini neni ndinofara. Kuuyawo mangwana muchiti dzimba dzakanaka, mabasa ari kufamba, neni ndinodini? Ivo vabereki venyu chaivo chaivo dai vaiziva kuti mwana rombe nemwana asingagadzikani newe hauna zororo. Asi unotoona kuti munhu anenge akagarwa neshavi rake anenge achiti ndizvo chaizvo chaizvo, ngazviende mberi. Wakanganwa kuti mangwana uchada kuchengetwa, mangwana uchada kufamba wakashama, uchada anokufukidzira, mangwana uchafamba wakushaya kana anokucherera mvura, uchada anokugadzikira gati remvura apa uchimwa. Unogadzikirwa nani? Hapana sekuru. Mangwana uchati ndoda kudya, handina goho, handichagoni kurima. Imi makasungirwa upenyu, unochiwanepi goho rekunovapa kuti vadye? Hapana changamire. Ndosaka tichitaura kuti varume havafungi. Ndisunungure, wandisunungura ukati ndoda chakati ndokupa. Zvino kana iwe uchiti hausi kuda kundisunungura, uri kuchema nhamo kwandiri, ndakupa padiki diki pandawana kuti chibata godo, wakusunga zve. Saka ndoendepi? Muroyi ukamupa mwana chaiye ukamuti idya, mangwana anoda mumwe. Haaguti, haagutsikani. Ndiro vakuru vepasi. Haaguti. O oh, chimwana ichi pamwe ungandisiya idya hako mangwana anoti ah, mwana uya makandipa uya ndanda kufunga ndakuda mumwe. Saka hamuzorori. Kuzorora kukakavadzana kwatiri kuita kusvika tavaka chinhu chedu chakanaka. Eh. Kuti todii kuti mhuri ive ichipona nenzira yepasi chigare. Ndizvo. Handizvo. Ende vasipo pari nhasi havarambidzwi kuuya mukova vakashama yokuuya kumatare. Kusvika taona kuti vese vaiita izvozvo mushandi vana. Ende kusvika vakumurwa mabasa ani vararamewo zvakanaka. Munoziva ndakapinda misha yakawanda ine vanhu vanoroya ivava vakatemerwa vasina vakabata vega asi zvine maenzaniso ekuti mhuri dziwirirane dziyanane handizvo zvakanaka baba ndibaba mai ndimai sekuru ndisekuru asi tinozoyanana mumashure mekunge taona kuti aa matisungura haikona tadzokera kumwedzi mishanu gumi hakuna chabuda upfumi pachai hwakutonetsa aiwa zvinoreva kuti hamuna kupedza zvose pane zvamakasiya handizvo ngazvingopera zvose zvapera toti manake sekuru kana vachiti shiri dzavo dzakafa ini zvokuita neshiri dzavo ndozviziva ende zvekuita navo ndozviziva sekuru vari mumaoko mavo maka munhu akafamba so sekunge sowa nepasi kana semuramba unotsvedza tsvedza kudai une mabatirwo aunoita muramba hamusati maona vanoridza imi mm. vane mabatiro avanoita chinyi muramba riri gwara badzi ratakaunganira kuti mhuri dzipone mm. handizvo naivowo ndinovashuvira kuti upenyu hwakanaka ndirugare asi ndati Apa pasina kubuda pachena peshiri dziri kungonzi dzakafa dzazofana imwe yacho ndasvika yafa kumba. Hazvina mhaka izvozvo sekuru mazvinzwa. Hazvina mhaka indonzi rodhirika hazvina mhaka. Handizvo. Izvozvo hazvina mhaka. Chero mukasiya pamwe chero ndati hazvina chinyi. Mhaka. Inini ndinotamba nemi ava vasiri vanoziva matambiro enyu munoziva kuti varoyi vanozivana. Mm. Handizvo. Varoyi vanozivana mm. kuti vanofamba sei. Vanoenda nepapi. Mukunyatsovabata sekuru. Ndandiri kuti sekuru vari kunyatsovabata here? Shoko haribvikwe. Vanozivana varoyi. Mm. Ndaa nekuti zvekuti shiri dzazofa imwe yacho pamandituma kunotora zvinhu ndasvika yakafa. Aiwa hazvina mhaka kwamuri ndoti hazvina chinyi. Iya nyaya yedu tiri vangani? Tiri vaviri. Hainei nevana ava. Iya nyaya yedu tiri vaviri. tongoratidzana tiri vaviri kuti shiri yakafa ikataina kana kuti mumwe anogona kutera shiri imwe shiri yacho tione kuti mumwe anogona kutera shiri yacho iyoyo mm. tione kuti ishiri here yanga yakafa kana kuti haisi mm. badzi hapana chinombonetsa paye sekuru paye sekuyambira kwandanguita pakutanga yaive yambiro yekuti muise mupfungwa dzenyu idzi mudzidze muise mupfungwa dzenyu kuti ndikurevei mm. Ukakwira duta vanhu vakanzi uchamama unodzikira panonzi pamuchachema. Ndiro vakuru pasi. Ukakwira duta vanhu vakanzi uchamama kudai unodzikira pamuchachema. Ndipo unodzikira. Handizvo. Shiri kumba uko kana isina kufa kana muchiri kuenderera mberi nekunoita ini ndinoziva zvandiri kuita nekuti tiri vaviri panyaya dzandiri kubatanidza vese ava ndedzedu tiri vangani tiri vaviri izvozvo ndo zvandinoita asi muchadzikira pamuchachi pamuchachi munhu wese anokwira muta vanhu iroro nekuti hapana nda kuzodzikira apa ndadzika mupango pakwana a ah, wadzika sei hapana kuti vanhu rinoramba richifamba Bhazi rinoramba richifamba. Kana vangosvika pamucheche mabhazi robva rati ramira. Asi chandoziva chakanaka chekuti varoyi havadi kufa. Amen. Havadi. Aiwa bvunzai musikirira kwenyu kwakanaka chaizvo. Ini achibvunzawo ndachikumbira kubvunza sekuru kuti iye vanongori vachindinyora nyora kumusana kuku ndiyani nemunhu. Bvunzanai kapachinyi. Kuti kutaura zviri kure. Eh. Bvunzanai pachinyi. Pamwe pamaitobika honda ipai maitowabvunza ipo pai. Venyu mese makaungana kudaro muri vana kudaro pasina kana mhuri handiti paiziva zvamaita. Bvunzanai pachii. Sekuru ndomaindicheka cheka musana muchinditemera nyora dzenyu. Ah, zvenyora wandakangowana unadzo handizivi ndongatotiudza. Ndiwe mukuru. Makadziziva sei kuti anadzo? Eh, makadziziva sei saka ndimi mainditemera. Ndati vakadziziva sei kuti vana hanzvadzi yako ine nyora nekuti yakapfeka kai hanzvadzi yako. Haina kushama. Zvasiyana neni ndini ndine maziso ekutarisa mukati memba. Ndo mabvunzo iye handi vanditi ko sekuru. Eh. Ndikati ini handizizivi. Asi wanga usingazvizivi hanzvadzi yako inoroya. Eh. Hanzi ndiwe mukuru ndakaona. Ndazviziva kuti hanzvadzi inoroya. Ndazviziva. Saka waiti inoroya nei iwewe? Vairoya vese kasi. Kuroya kwavo maroyero avaita ava avakangobakwa vari mwana mudiki ndisati ndakura. Makazobudziwa nani? Hanti aifamba here? Pane mandakambonzi mbuya munoroya. Imwizve nevana ava vachiti kwamutaro kwati hanti takambofamba ndada mwana mukwasheni. Manga musipo here imi? Amirai sisi manga musipo. Sekuru, hamuna kufamba navo? Takafamba navo. Vakasonzi chii? Kwazindi uko. Kwazindi makasonzi chii? Vakasonzi chii? Vakangana. Kanzi mai vane nyora dzavanadzo dzokuroya. Hazvina kuitika here kwazindi? Mirai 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 mirai. Makaenda kwazindi here baba? Vakasonzi chii vadzimai? Wakataurwa kunzi vane nyora sinyora ndedzeusiku. Saka varume vaviri ava, mirai mirai mirai, musamhanyire kupindura mubvunzo wavo nokuti hamuuzive. Hamuuzive, musamhanyire kuda kuti varume vaviri ava vataura kuti maenda kwaZindi makasobatwa kunzi mune nyora dzekuroya. Kunyepa here kana kuti chokwadi? Amai. Kwazindi, mirai, kwazindi hamuna kuzvinzwa kuti ndozvakabatwa. Saka kwakabatwa kunzi chii kwazindi? Kwazindi taingofambira izvi. Kwakabatwa kunzi chii kwazindi kwamakaenda? Ipapo regai nimbo. Mirai, mirai, haisi hatisi izvozvo baba. Makumbaka vanenge vakuzoti ndii makazvitaura. Sirai kwatiri isusu. Kwazindi chakabatwa chii? Inini chai chai pandakuudzai kuti vangani vakubatai kuuya sekwandiri kutaura mati ndiri vechingani? Saka hapana chamucharamba kana kuzoti muzoti kwanhingi handina kubatiwa, kwanhingi ndakabatwa, asi zvinhu zvatiri kutaura munazvo kuti mubatsirike, kwete kuti hanzi chibatsirike. Ndizvozvo, saka initi munofanira kupikisana. Ava ndikati saka sekuru mumainitemera here nyora dzacho? Sekuru vakati handisirini nekuti wakatozvarwa uinadzo nekuti uroyi wedzinza. Hamuna kupanzwa? Makazobatana pamberi apo varoyi vega vega. Hamuna kupanzwisisa? Sekuru taurai hanzvadzi. Muri kuona mbuya, imimi munenge machiitwa zvemushonga chaizvo chaizvo. Muona zvakaita matama enyaya, munomaona izvozvi zvega zvinoratidza kuti musha wakaberekwa mwana uyo ndo unoratidzwa. Idzi nyora dziri mumatama menyu idzi ndo dzinoratidza kuti ya musha chaiwo chaiwo wamakaberekwa waitwa chiwanhu chakasimba chemidzi. Mwana wega wega mumba menyu hapana anenge asina idzi. Mukuzvataura hanzvadzi iri kuti chii? Chero sisi vari koko pamutare avanotevera vanadzidza idzodzi dzedu. Ndipo ndakutaurira mukuzvarwa kwenyu makatemerwa nyora muchiri chana, ndiko kukura zvakadaro nekuti mumusha menyu maitambwa idzodzidzi. Hakuna akakwanisa kuti a ko kuti chichechuke mwana apindwa nei. Ah, vakaramba vachiti ndiro ndiro, ngatiendei mberi, ndozvemutemo wemusha muno, munhu anodya sadza akamira. Ende hanzvadzi yenyu iri kubvumirana zviri kuti yemene. Imimi makura, makakura muine chivindi chipi? Ichocho. Ndiko kutekaira, muchitekaira, muchitekaira, basa richifamba, mozoti dzenyu dzaakufungawo mukati aiwa manakizve, ndipeiwo pano, ndipeiwo pano, ndipeiwo pano. Muchiwedzera. Wakunotusira pamusoro pe Peizvo. Pakana nhasi ndo saka muchiona kuti pese pamatsikira nyaya iyoyo inotaurika. Ini ndazoitaura nhasi musi wekupedzisira, handina kunge ndakaitaura pese apa, ndazoitaura zuva ranhasi kuti nemi ambuya muchibatsirwa pamwe chete nevana venyu ava. Ibva isusu nyora tinoita dzekuisa mishonga unopinda umu muropa umu. Asi dzinopinda kana muchibvuma imi, asi kana muchiramba zvamuri kuita izvi, munenge muchitipedzera nguva. Ne, moita kunge zvinonzi sekuru ndo vatanga kukubatai nhasi kuti munoroya. Ndataura wani. Ah. Nena ndiri kutaura wani kuti kana takatemerwa zvishuwa, takatemerwa tichiri vadiki, unongosingazivi. Aiwa, kuti zvekutemerwa zvekubatwa. Takatemerwa. Ah. Ini ndave chingani kukubatai? Ndemba ndakubvunzai vana venyu vakatadza, ndikati ndave chingani ine, mukati aiwa mawanda. Ndikati mune muchikudzunyi, zikanzi mune muchinzi ndiri muroyi, handi ndakatemerwa nyora dzeuroyi. Ndizvo zvireva kuti nyora dzenyu dzaane makore mungori nadzo, handizvo? Dzichiita basa muinani. Muinadzo. Shavi renyu rikakubatira rinotadza nei kuroya vana vese? Rinotadza nei? Mazodzoka machigara masikati kudai, ndo pamune maakona kuti mwana, asi usiku kana rakubatira rinoita, rinotadza nei kuti basa? Iro riro basa racho reutsinye and chero nemwoyo wenyu chaivo chaivo. Hamapadzokoro reva. Ah, moyo chaiwakati dai kushinga kuita wemunhu wemurume kuita wedombo chairo kuti ukasimudza dombo unogomera naro ngozha kuti tsamwe yane kumashure wakasimudza dombo ndo zvavari ivava nehanzvadzi yavo vari vaviri iyo hanzvadzi yacho kunyepera kuseka seka kudai yakasimba moyo iyoyo Ah, kana ichizoita zvese izvi changamire zvingaitwe nemunhu asina ane moyo wakareruka izvi zvinhu zvese zvatinotaura munhu hazviitwi nemunhu Ah, hazviitwi. kana anopota achiregerera Eh. ayo munhu anoregerera ka vanoti vakati bati uregerera Eh. ati anokuti aroyega nemunzwiro utsitsi Eh. zvino voti dzinza rese go go mapedza vana vese imi nehanzvadzi dzenyu ndichadzida hangu pano dzasara dzachiziva mbodziona kuti dzasara pacho Ivo muprofita vari kupi? vamwe here ipapa Muprofita vari kupi? Vari kwahondi. Vari kwahondi. Pano vachadaira. Hapana. Yatanga kanyaya. Aiwa, tinodaira sekuru. Eh? Munodaira? Saka muchaita sei naamai venyu? Vari kwahonde. Ah, vamwe. Kana vane zvavanoita pamusoro pedu sezvinhu zvaitwa nasekuru. Munotizivisa kuti Munotizivisa. vakadai. Tinakuzivisa mubva maita sei? Tovabvunza kuti munozviti. Ai musavabvunze mimi, tinomira tovabvunze imi. Mimi munotora ngozi. Regai isusu zvedu vapfuuri. Imi nyarara. Imi munofarisa imi. Eh. Regerai nyaya iyi ndiitonge ndega yaamai venyu. Chero mukauya naamai venyu muprofita handikutenderei kudaira zvinhu zvizhinji. Uku ndakutenderai kudaira nekuti kwaita vaita sekuru havayamwisi. Zviri nani. Munoda kuvabvunza kuti maitiitirei muzodai kudii kwacho kwacho. Vanongoti iwe kuruja mazaya. Eh, mumaita sei? Mamadii? Mupopota. Apa waneta ka? Moita sei? Ndimaika. Aneta muzukuru wako apa. Zvinotoedzera kuoma. Siyai isusu watogwa titotaurana tikuwirirana ipa. Eh. Isu totokumbira kuti amai venyu vanyevezi mumwoyo vasununguke vacheneswewo kuti vana vavo vaite upenyu hunyowani asi kana mwoyo wavo uchiri wakaoma tinge tichifamba nhana mbiri todzokera nhatu kumashure nhano mbiri nhatu kumashure amai venyu ivo vega ndikatoti sekuru kana neni ndatouya muno dai ari muwatanga sekuru chimbomirai zvahanzvadzi yangu ininiwo muchinditarisa pano ndanzwa ndinoita zvakati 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 ndaona kuti Ndaita kutotaura sekuru. Muchataura nguva. Aiwa, tachangoti timbopedzera kuma. Taurai. Eh. Ndonguva yacho. Iyo zvazvinyora zvesekuru. Iyo zvenyora zvekuti wanditi ndiri ndabatawo mushonga kuti ndoda kudaiwa kune munhu. Ah, mavoko angu. Kune vana nevamwe Asi akundiseka. handiti munozviziva henyu kuti mishonga yamaitora maitora mishonga isiri iyo. Eh, kandaitira yekuzvirapa nchitopa muzvidini nekurwawo kuti munenyora ndichimbonziva kuti ndichimbonda pamwana. Ndati imimi muri kuzvinzwisisa here kuti mishonga yamaitora Eh. haisiriyo. Eh, kwanzi haisiro zveshuwa. Hakuti Kwanzi. Nani? Imi maibata mega. Nani? Ini handisiko. Vana ava muvasiye vanga vasiko. Ndati muri kuzvinzwisisa here kuti mishonga yamaibata yanga isiri iyo. Eh, chokwadi si- Yematambudziko amuri kutaura pavana aya kuti ndainge ndichimbozokufambira nhau dzevana. Ehe. Nepamwe pacho asi nguva zhinji maizvifambira. Netsoka dzenyu idzi. Kuzvifambira pachenyu imi kuti musimbe. Muti gwindiri. Basa renyu. Nyatsogiya pasi zvakanaka kuti gi. Amunopera. Munopera kazviri. Kupera chaiko changamire. Vakawanda zvavari vari beba. Eh, vachipiswa zvavo Muchinyararire utsitsi nhasi chiri kwasekuru kuti mangwana chingapinda mangu. Hanzi ava- aya. Manje munhu wese apinda pamukuwa panobuda mushemusha. Apa anobuda mushemusha. Chaizvo. Hapana munhu anombopinda apa akapinda muno ndikamusiya achibuda apa kuenda. Anobuda mushemusha. Mapindiro awaita ndo makuriro aunoita sei? Mushe mushe futi haikona kuti unobuda wakadai wakatsvikidzira kudai wabuda sei? Nyatsudza wabuda wakatambanuka kudai maoko uchinyatsotambanudza maoko uchibuda zvakanaka. Semapindiro awaita sei? Awaita. Zvino vanga vari kuenda kamunhu nekasiyana kuti eh, nhasi chiri kwasekuru uyai kuno vasikana kwasekuru kuru kwasekuru kozvenyu mamuda kusiyira zvapapi Ah, zvangu kuti ndasingambosiyi. Saka totozokupai nguva yenyu yedare renyandisi. Ah, kuhamba nguva. Mirai Zvandopera sekuru, mataura ndatoita ndizvozvo. Eh, ini handine zvandainoshandisawo nemavoko angu Eh. nakuti sekuru ini ndinoshandisa zvakadai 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 Eh. Chii chaita nguva dzacho dziri kupera? Hai, ini zvekushandisa kuitawo mishonga yandinoshandisa kumba kana sekuru ndingokumbira kuti mungandisekera kuti nezvandinoshandisa. Apa ndakuudzai kuti midzi yenyu yamaibata muri kuzvinzwisisa here kuti yanga isina kuchena? Eh, ipo ndapanzwisisa. Mapanzwisisa? Ndikakuti imi muri kuzvinzwisisa here kuti imi muri muroyi mune shavi rekuroya? Mapanzwisisa here? Ndapazwisisa. Pane pandiri kunzvenga here? Hapana. Semadairiro amuri kuita? Mm-mm. Pane pandiri kutipoya? Mm-mm. Ndini here ndatanga kuzvitaura ini? Hamuna, hamusiri. Ndiri wechingani? Ha, makawanda. Nekutoparwa kwacho nyora ndaneta. Muchinoparwa, muchinowedzera nerweseri, munoparwa. Ndaneta kuparwa ndichibvisa nepfuma vanopara. Ndaneta. Ha, manje panotokubatsirai mahara. Eh, mahara. Kuti kana kana dzazodzoka moti havai vakandipara mahara. Pachena. Pa- Ava sekuru ndakavaudza manheru kuti tichasangana manheru makandiona. Handina kumboona. Eh, Makanga mandigadzira. eh, andaita sei? Ndakanga ndaenda kumakati. Ndandaita sei? Pandakati a tichasangana manheru. Chinyi chakaitika zvinyi? Handizivi kakwanga wakarara uko. Imbotaura rowana. Taurai zvamakaona kana zvamakasangana nazvo. Ndakangosangana dziri hope. Eh. Ndivete. Asi chakaitika pane chekuti ndakati ndivete ndandavete ndakaditi mara kudai. Saka ndakahwa semunhu andivhurira mukova, andivhurira mukova ndobva ndauka ndobva ndafugura dziri ndati "Ah, kuchii ndobva ndatopepuka. Asi Nhai ndianaudzwa muhope nepwere. Ndini sekuru. Zvadzine umu. Kwanzi izvoni ndarota, kwanzi varota sekuru ava vachidza kutiza sekuru. Dzanditiza. Vachiti mishonga yepano Vachiti yakaoma. ndiro changamire. Hanzi ndarota sekuru ava vachiti hi ha mishonga yepano yakaoma. Ndochinhu chavatanga Yangu mitete. kunditaurira rungwanani yangu yaita mitete. Nekuti ina handigoni kuvata pano kuti ndapedza matare nemunhu akaromba nemunhu anoroya. Handizvo. Pamba pano tinochengeta varwere vakawanda uyezve kana mhuri dzenyu dzamunenge mauya nadzo ukabatiwa neshavi rako chairo unogona kuda kuzviratidza pano. Zvino ina handikupii nguva, ndinongoti pagate sechivanhu, asi pagate pasiyana nagate rinopinda naRobert nerinopindwa naMaduwe, gate rinopindwa nemwana ari kushandiswa nevava rakasiyana. Gate revaroyi negate reuyu revanhu vanoromba rakasiyana. Iwe unongonzwa muromo uchiti gate, asi chiri mukati megate ndochekuda iwewe. Apa unoenda uchisekerera neni ndichisekererawo, ndinoziva kuti pana haumuki nekuti ndinchiziva kuti ndinoda kukumbura uroyi hwako ndoise mukati memaoko ako ndofumbata. Ndo zvandinge ndichizviitira izvo. Wochinyatsota tochinyatsowana nguva yekutamba newe zvakanaka. Izvo ndo zvaufanira kuziva izvozvo. Iwewe kana pese pawairoya hama dzako idzi waizvisekerera vachinyatsouya kwauri zvechokwadi vachikuti sekuru sekuru ndizvo, aiwa sekuru tauya nechigiri, aiwa sekuru tauya nezvizvi, iye uchiuchira ndizvo uchiti manake muzukuru, wotorawo gwenzi kuti muzukuru enda unodai ndizvo. Saka uri kunditi ini ndakanyanya kudai kuti asimba handidarozvo. Ndee ndichitoziva kuti mumwe musi uchandiitira zvimwe zvinhu pavana vangu ipapa. Ndiro. Ndee ndichitoziva kuti zvauri pano kudai tsoka chero udzokere unofanira kudzokera wa iwewe iwe unoza wa iwewe kubva wakachecheka kaberekwa namai vako nababa kubva musi wawakaberekwa haufaniri kurara uri muroyi. Ende pana hapamukiwi. Izvo ndo zvandinonyatsoona kuti munhu haana kumuka. Ndinotoona kuti vaenzi ngati imimi ngati pakati peusiku paya pamakauya vasikana nguva dzembiri vakuti ha takati tiyare hedu takwazisana vakomana fanoisai gate sekuru vauya vauya zvakanaka takamirira Robert mangwana ha uyaisai takwazisana. Uri kuti ndaingokuti nezvinhu zvakugara apa ivo vandorora ndisina kuvaona kuti zvidii hazviiti. Musha nemusha kune zvawo uchisvika ndofana kukutambira. Ini ndokutambira ndozoti wauya neiwe. Wauya uine chinangwa cheiwe. Kana wangouya nechinangwa changu, kana wangouya nechinangwa chinyadziso, ndogara ndakudini? Zvakanaka ndichisekerera zvokuti dho semasekerera unoitewa ndoane ndichiitawa ndichisekera asi ndichiziva chinangwa changu kuti ndinoda kuti upinde uku kwakanaka unge uchirara uri pakachengetedzeka nhasi usamuke urara wakafuka makotsa uchinzwa kutsekwa haikona kumukira pamusha wematare achava matare eriwa ndinotaurawo mishonga yangu iyoyo ndosanganisa sanganisawo ndoziva ndosunga square haumuki ende pauchaenda kumba muzukuru ini handina mangwana kai eh. unofanira kubva pano uri mucheche uroyi usisina totsvaka uri kuona uri kunzi mbaimbai uyai kuno mbaimbai uyai kuno nekuti ndiye ndakavadzidzisa kare kuti pakauya munhu akadai munomudaiwo kuitira kuti iwewe eh. nenyora dzako dziye dzawakauya ukandigadzirira dzandaikubvunzira dziya kuti wauya akaya akandigadzirira kamurume oh. kuti uya nenyora mbishi eh. mbishi dziri kuboma ropa hmm. achipinda pamukova pakati handimuone nhasi vanosvika ikoko vanovharika maziso aya ini handina kuya gumbo rechumba kaini kunopinda gumbo rechumba kunoti mbwemo aa ndakauya chumba yakazara yakakwana ini chigaradzo chacho ichi yakakwana kuzorutsa kudai kuti ndausvika pano handivharwe nemuroyi unosara kupinda muno ini ndiri ndakatokumirirawo ndichiseka kuti mambo ava vabva wandigadzira robert uchiri kuyeuka ndichiti mabva mandigadzira mm. ehe zvino zvakazoti zvakupedzerana pakati pa yowe ndawe yowe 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 kwaitei aya kwaitei kuseri kwai haiwa dzakupinda mukati mushonga wakupinda mukati muneiko kudai ah, ropa rekuti chiruru oh, wauya ukaita kutotemera temera eh. kundokuda kutazana nini eh, aiwa hazvigoni eh. ukauya wakandigadzirira unosvika ndakagadzira nekuti ini ndakangogadzira nguva dzese hmm. ndakugadzira nguva dzese asi unoshaya zuva ndakagadzira nekuti ngosvika pano ndosvike ndouya ndotaura newe matare hmm. asi maunenge uri pamusha unenge wakateiwa zvipo handina musha wakavhumukaba mm. sewako ndikaupinda ndotoziva kuti musha wako kuti ndiuteerere kana kuti ndiutarange kudai so ndoita sei wanzwa ndikasvika musha unokoma zvinhu ini ndinotoziva kuti ndinosvika ndoita sei kuti inini ndiite chikwambo chepo chihombe izvi zvako zvindizvii kana zviri zvarume ndizvipe vanhu ndoziva kuti ndoita sei kana zvikwambo zvako zviri zvechirume kana zviri zvevakadzi ndombozviendesawo kwasingaperi ndotanga kuti zvechirume ndo zvandinopa mimba mune mubvunzo here kuna sekuru vazukuru inini ndine hope dzandaona pana sekuru ava mai vakagara pa ndarota vakagara pabhenji riri panze apa asi vakagara pabhenji ipapo pai pauya munhu wemurume munhu wemurume maoko so asi ndada kuzocherechedza zvinhu izvozvo ndozvatisina kuzonyatsokona kuti zvinyi asi vagamuchidzwa zvinhu maoko avo njope changani ndakaumbisana nasekuru wani naniko Now avuzi ndakati iwe sika ndakati ndine rwendo ka rwatinoda kufamba nasi ndikati nhasi tionane ka nhasi manheru ndakavataurira vani ndikati tomboratidzana kuti iwe unonanga wakadai ini chigumira sekuru umwe ichindiratidza upenyu handizvi zvino ndaiziva hangu matauriro aya ndeyekutsvinya nekudada nekuti ndaiziva kuti sekuru havana kuva vachandiratidza ini ndini chavaratidza paya ndo zvandaikuudza paya kukuudza kuti awo uchandiona pano nhasi manheru uchadini nekuti ndaida kuona kuti uchaitei nekuti ndakanga ndakuvimbisa kuti madzimai aripo saka ndaida kuona kuti uchaitei nekuti madzimai ako anga aripo iwaya unoshandisa aya akawanda kudai mm. vamwe vacho vanga vari vepano vanga varipo mm. wandaa ndakakupa manheru kuti avashandisa kwakuri kutaura kuya kukuda kunyatsoona kuti iwopo uchaita manyemwe uchiti pano panoitika zvakati but handine ndakabata ndiko kushapura nawo hapana munhu asingazivi uri ndosaka ndichinyinda ndanga ndakagara pano kuti ndoziva uri hongo zvandinoita nawo iwo handiuri kunyindira hama dzako idzi kuti haa zvechokwadi ndakadaiwo haa zvechokwadi ndaizodaiwo kunyinda kakuise kuya hazvingoitwi nemunhu asingazivi zvaanoita iwewe ndokutoziva zvaunoita manje hongu vakuru asi kana wazvipira kusunungura mhuri dzako woti aiwa ndadini ndaregera ruregerero rokubva kuvazukuru vako ndoruregerero vazukuru. Vazukuru tibatsirwe tivake dzimba dzedu zvakanaka vazukuru. Ruregerero sekuru. Kana matiregerera sekuru tichazviona nekuchinja kudzimba kwatiriwo zvatinobatawo nemaoko edu nekuti isu shuviro yedu ndekuchengeta imi handiti saka kana takuenda tichaona nemaresults kuti aiwa zviya zvezvataisangana nazvo zvachinja tinovona nesanduko kuti matambudziko ataisangana navo vakarovera joni tichatanga kuona nemafoni vachitiudza kuti tinouya musi wekuti newekwasha asina kuroora endonoroora Hazvotouya muchato izvi. Ini ndakutofambawo ndikazwawo ndisingachatungamidzi. Ndichiita mimba kudai vasikana. Kuzwa zvekuroora nhasi. Ayi, Vamwe navo saka zvikanini. amai teta sei vari kuonde? vanofanirwa Ah, vanouya. Vakauya zvarini? Hatisati taziva but vanouya. Mai Mburuta. Eh. Ah, ko sekuru tinoda kuvhara dare ka iri. Ndiri kuseka zvangu Robert. Eh. Ndiri kuseka zvangu. Eh. Vanouya. Ndiri kuseka zvimwe zvinondinakidza ka. Mm. Vakuru vanoti chisi hachieri. Musi wacharimwa. Musi wacharimwa. Asi chinoita sei? Chinoera. Ah, tinoda kuti Ndiani ane mashoko pakati pababa naamai? Tinoda kuvhara dare kati. Ndatumirwa mashoko nasisi vati ndaita kure ndine mukomana wangu uri kurwara saka mambondibvunzira kuna sekuru kuti dambudziko rava rekare ndatambura naro. Ivo vari kuhonde. Vakagara zvavo ikoko. Handivo kwahonde. Oh, vamwe. Vakagara havo ikoko. Kana nhamo ichinge yavabata, Vachauya kana vagara apa pamakatota muri apa, vachauya ipapa. Eh. Hakuna munhu anogerwa asipo. Ini sekuru ndine ndinokumbirawo kuti ndibatsire zvepamusha pangu kuti pasachipinda varoyi. Ah, munotya kuroyiwa. Sekuru. Muroyi anoshauroyiwa. Imi, muroyi kana akarwara nemusoro mamhanyira. Munoziva kuti vanhu vakadai soka. Vamwe vacho hativabati nekuda kwekuti vanenge mauya navo. Vamwe vacho tinovabata nekuti vanouya vega kuzoti ah sekuru upenyu hwangu hausina kudini. Kuuya zvakadaro. Nguva tinozoti aiwa zveupenyu hwako imboisapo uri muroyi aiwa. Ane murozwa. Muroyi kungozwa musoro wake kurwadza kudai. Ah hazvinzwisisi. Anenge akuti asi pane akafamba akanditsorera. Asi pane akazodaiwa. Asi musha wangu uri kupindwa. Ndoita sei pano? Ndopavanozouya kwatiri manje. Handiti. Aiwa sekuru asi iro shoko rasekuru Aiwa, sekuru. rigamuchirei sekuru. Ndiri kubatsira. Muzukuru aya kuzopotera. Ndiri kurigamuchira. Dare renyu Handisi nderekuyambutsa kuramba. vazukuru. Iroro ndicharinatsa mumashure mekunge taona kuti mhanza yako yakupenya zvakaita sei. Eya, usati wakoshwa kuti nyora dzimwe dziri pamhanza dzimwe dziri mumwiri mako ayo iwe nehanzvadzi yako aiwa makasimba manga makazvisimbisa simbisa kuti munyatsosimba mugwinyi imi mune mashoko here Masoko ndinawo sekuru. Soko randingori naro inini nderekuti nderekukumbira sekuru ava kuti ndapota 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 sekuru mwana watambura kwemakore akati kuti dai maita kuti muaregererewo. Pamusoro sekuru. Ini ndavaregerera sekuru. Ndavaregerera. Inini zviri kubva muri Muzviziva vazukuru ndamuregererai vazukuru. Waitawo dzimba dzavo. Vaitewo dzimba dzavo vanavo. Vawane Vabatewo chinobatwa. vabatewo mubate yavo yamumavoko kana anotengesa zvinhu zvake zvimuitirewo. Muvharire tsvimbo murupa makuivharirai. Ah ndavharira. Mune madzimai mangani chaiwo chaiwo kumusha? Ah ndine one. Murachi. Haudi kuwedzera chaiwo chaiwo panyama here kuti Ah oh. Maida vari kumhepo. Maida vari kumhepo. Vekumhepo ava ndo vamaida vasi. Asi vekumhepo handisi kureva kuti munhu uri pfambi here unongochida madzimai akawanda. Unongotora kapachena madzimai akawanda unzi kwanzi Oita barika. kune barika. Zvopera. Mune chekutaura here nasekuru vasikana? Sekuru, todawo kubvunza panhau yekuvakirwa kwemakuva vakaita sekuru. Ndofunga vamwe vakanga vasingazivi kuti kunyanya guva ramai vangu, vamwe vana vamai vangu vakanga vasingazivi kuti guva rakavakirwa. Vakati tafonerana vakati hatodii tofanira kuenda kuna sekuru. Sekuru vonoudzawo namama kuti tofanira kudi tofanira kuvakira makuva ndozvangovakowo mazuva ano handiti. Saka vamwe pavakafonera sekuru, sekuru vakatovaudza kuti aiwa makuva ndakadovakira kare asi hapana munhu akanga aripo vana hama dzese pakanga pasina. Iruka iro sekuru. Iro ichokwadi sekuru. Makavaka mega? Guva ndakavaka ndoga. Chikonzero chii? Chakaitika ndechekuti ndakanga tata. Mishonga yako iweweka. Iweka. Ndiwamutse here vanhu vese vakafa vaya vambokunetsana newe? Ndokumbira uregera sekuru. Ndivamutse. Aiwa musavamutse. Waiwakira here kati waitsipika? Eh. Vaudze vanhu ava. Kutsipika shona munoiziva Kana kutsipika. usingavengi Pamwe kumasvingo vaudze. haitaurwi. Handizi kutsipika. Alright. Changamire pamakavakirira guva makaitei? Ah, pandakavakira guva ndangotsvaga bhiridha ndobva vakira guva. Hapana zvamakaita. Hapana zvamakaita. Hapana midzi yakaiswa. Hapana. Hapana mishonga Iwe yakaiswa. murume iwe ndoda munhu anotaura chokwadi. Ah. Ukanga watora midzi yako nechikari chako woenda kumakumbo eguva kana kumusoro kweguva uchirevera uri ikoko umwe ukadyara ipapo waitei? Mai venyu vakavigwa kupi? Vakavigwa kumusha kwavo pasekuru ikoko ndopataigara. Muri kunzwa muromo wandiri kutaura uyu? Ndinoda kuti musvike parinda ipapo muone muti waakadyara iyeyu. Waiitei ipapo pawaidyara zvinhu zvako ipapo? Pindurai sekuru. Eh, ndingangoti sekumba uko ndakabva kukudhara. Ndati waiitei handisi kuti wakabva riini. Ndati waiitei uchireverera ipapo uchidyara zvinhu zvako. Waiitei uri ukauka. Bhiridha apedza kuvaka. Mamboti bhiridha. Waiitei? Eh. Bhiridha vakapedza kuvaka ndakangotaura kuti sisi sakutama takuenda kumapurazi chisara zvakanaka pano. Iweka. Nokudyara muti. Iweka. Haikona kudaro bani. Tsauke tiri pakugadziriswa kuti Usadaro. kuti dare ripere nekuti tikasara Irai mambo ndumbotaura naye. Usadaro iwe. Vana ava ndevako kwaita utsinye ipapo hazvina kunaka. Ende uchiziva futi kuti ndiwe wakauraya munhu wacho futi wosvika womutsipika tsipika. Unoda kuti aite sei? Ndimumutse. Aiwa sekuru. Nhasi motoziva kuti ndakutama. Ndomutsa wodzokera kwauri. Ndakatadza sekuru. Ndakatadza. Utsa vana zvawakaita. Ndakatadza sekuru. Hanzi taurirai vana zvamakaita. Ndakatadza muzukuru. Aa makaitei paguva? Muzukuru ini pandakauya paguva ndaka ndakaombera ndichiuchira ndichiti mhamu sisi takuinda kupurazi nesarai. Chinyarara muzukuru. dare unenge Aiwa wakauchira utsinye iwe. Ukapedza so ukavatsipika futi. Ukavaudza kuti wapandukira vana kare vavo. mwanangu uya Zuva nezuva mai vangu. Inda wakaudza kuti vana ava vapandukirwa namai vavo. Ndiri kuvarota zuva nezuva sekuru. Beya kuti ndiri kuvarota zuva nezuva vachiuya kwandiri. Zvaakaita zvandinokutaura. Sorry, zvinhu zvogadzirisiwa. Zvinogadziriswa asi hamusi kutaura chokwadi. Imi muri kuti ndakaenda paguva ndakanooneka. Asi hazvisizvo. Kurambana nazvo. Eh. Zvakaita zvandataura. Dzora volume iwe tinzwe sekuru vataura. Vataurira kuti vamukire vana. Eh. Vatambudze vana. Iye. Ichokwadi Vana here? vavo vakabereka pfurira amai. Ndozvekuti nasekuru uchitaura kuti wakatotaura kuti hanzvadzi ndakusiya pano asi pandukira vana vako hongu kana kuti kwete. Eh. Zvaka zvamakataura paguva ndozvekunzi nasekuru taura wega nemuromo wako kuti zvifumuke. Ndakaombera nditi hanzvadzi ndakutama pano pamusha uteere vana vako. Uite sei uteere vana vako udii? Uite sei? Uteere vana vako uchiita zvinhu zvakanaka here kana zvinhu zvakaipa? Nokuti wakareverera zvinhu zvakashata apa. Kugadzika vana mapfuri emunhu akafa kufuratidza munhu kuti atadze kuziva kuti uyu mwana wangu. Sorry muzukuru. Utsinye wacho hauperi here? Woti mwana wacho uri kuvata naye unomumutsira munhu akafa. Unouraya mai vacho. Ndakakuudza zvokuti iwe unoenda kumarinda iwe mai vacho chaiwo wakauraya. Vakukunetsa mumba ndiko kuti hage ndinovakandoka wakutsipika tsipika uchichinja mishonga yako uchi chii chaunenge uchiita nayo ningirini iwe. Sorry Iwe chauku. Udza vana vavo zvese. Sorry vazukuru. Musacheme baba. Musacheme chinyarara zvinhu zvikuru zvitaure. Sekuru mai vangu ndovarota zuva nezuva. Pamwe ndorota guva ravo rachinja patinoziva riri rakaiswa pamwe. Nyararai sekuru vataure. Chinyarara muzukuru. Sorry muzukuru, zvandakaita ndakatenga simende ndobva ndavakera amai vako. Ndobva ndareverera chiti sisi ndakuenda kumapurazi pano hama wasara mega. Kana muchida kuteera vana moteera vana. Ndobva ndatofura kuteera vana zvichiita sei? Wachiita zvipi? Musasatevera inini ba. Tevera vana vako. Kuti vaite sei? Kuti vaite sei? Iwe uriwo uchiziva kuti ndiwe wakauraya. Waakunotsipika mishonga yako uchireverera kuti ngavatevere vana vavo. Iwe une utsinye iwe. Pandakaenda kumagadziro kumusha kwandakaroorwa ndakapfuura nekumba kwavo sekuru ndikavaudza kuti sekuru ndoti kana kwakudoedza ndinorota hope dzemadzikirira ndinorota mai vangu sekuru. Hayo sekuru wakavaudza. Ndaivatemba nekuti ndomunhu wandaigara naye ava ndigari navo sekuru ndemunhu wandaigara naye ndikasenga bhegi ndichibva pano ndinoenda mumusha masekuru. Ava vamwe vari nani vakakurira kunana baba vavo namai vavo. Hapana nani. Hapana nani. No dari nani, dari nani, dari tiri munomu. Saka ndiye munhu wandaiti kana ndikarota mai ndoti regai ndivudze hazvanzi yavo kuti ndo zvatiri kusangana nazvo. Ndo zvavakaita manje. Vapedza kuuraya hanzvadzi yavo kwakuti aiwa mishonga iyi iwe shamwari tevera vana vako avo usatevere inini. Saka pavainovaudza kuti ndiri kurota amai vabva vati mushonga wangu uri kushanda. Zvakanaka ngavatevere vana. Vabva vakuteera ka. Sekuru vachingoti chiri kuita. Ndovamutsa here mai vambotevera uyoyo? Ngavavatevere vamutsei sekuru. Ndokuita kuti vatevere vega. Vamutsei vatevere munhu akamuuraya nekuti ndinototya nekuvata ini manheru. Ndinotya kuvata manheru nekuti ndinoziva kuti mai vangu vachauya kuhope. Pamwe ndongoendawo ndoponobatsirwa zvokupera mazuva maviri netatu ndovaona futi. Ndinoziva kuti ndine mhosva navo. Misikanzwa iyi yakashata. Yakashata, ndakakanganisa sekuru. Chokwadi ungati wapedza mabasa ako wodereverera vana kuti vateverwe nemufi. Ndakakanganisa sekuru. Uye mufi haazorore kana. Changamire. Ndakakanganisa. Pezuva ranhasi togumira pano. Ndoda kuzorodza homwe yangu yamugere. Paapinda muno anga achitatarika akati sekuru mauya futi. Saka ndoda kuti timbozorodza homwe imbotura mafemo. Ah, eh, ndizvozvo kana dare richienderera mberi tozoenderera mberi. Ndatenda changamire. Eh, aya tapanzwa ipapo. Eh, achauke. Tichazoenderera mberi. Tichazoenderera mberi. Chizukuru chenyu chamakurukura nacho pachingwiro hanzi chasvika chiri pasha. Handiti ka. Eh, saka vasati vaenda changamire vomboti naye iyi mhuri yomboita se yombobuduka eh, yobuda zvayo panze. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.